Mapisarema, chitsauko chokutanga. Akaropafadzwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, asingamiri panzira yavatadzi, asingagari pachigaro chavadadi, asi anofarira murayiro waJehovha uye anofungisisa murayiro wake masikati nousiku. Akafanana nomuti wakasimwa pahova dzemvura, unobereka michero yawo nenguva yawo, uye mashizha awo haasvavi. Chinhu chipi nechipi chaanoita chinoendeka. Vakaipa havana kudaro, vakafanana nehundi inopepereswa nemhepo. Naizvozvo vakaipa havangamiri pakutongwa, kana vatadzi paungano yavakarurama. Nokuti Jehovha anotarira nzira yavakarurama, asi nzira yavakaipa ichaparadzwa. Mapisarema, chitsauko chepiri. Ndudzi dzinoitireiko bope, uye vanhu vanofungireiko zvisina maturo? Madzimambo enyika azvigadzirira, uye vabati vanoungana pamwe chete kuti vazorwa naJehovha uye kuti vazorwisa muzodziwa wake. Vanoti, ngatidamburei ngetani dzavo tigorasa mabote avo. Iye agere pachigaro choushe chokudenga anoseka, Ishe anovadadira. Ipapo anovatuka mukutsamwa kwake uye anovavhundutsa muhasha dzake achiti, ndakagadza mambo wangu paZioni, gomo rangu dzvene. Ndichaparidza chirevo chaJehovha ndichiti, iye akati kwandiri, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndava baba vako. Kumbira kwandiri, uye ndichaita kuti ndudzi dzive nhaka yako, migumo yenyika ive yako. Uchavatonga netsvimbo yesimbi, uchavaputsa kuita zvimedu sehari. Naizvozvo, imi madzimambo, ngwarai munyeverwe, imi vabati venyika. Shumirai Jehovha nokutya uye mufare nokudedera. Tsvodai mwanakomana kuti arege kutsamwa mukazoparadzwa munzira yenyu, nokuti hasha dzake dzingakurumidza kumuka. Vakaropafadzwa vose vanovanda maari. Mapisarema, chitsauko chechitatu. Haiwa Jehovha, vadzivisi vangu vakawanda sei vanondimukira. Vazhinji vanoti kwandiri, Mwari haangamudzikinuri. Asi imi Jehovha, muri nhoo yakandipoteredza. Munoisa rukudzo pandiri, uye munosimudza musoro wangu. Kuna Jehovha ndinodana nenzwi guru, uye anondipindura ari pagomo rake dzvene. Ndinovata pasi ndigokotsira, ndinomukazve, nokuti Jehovha anonditsigira. Handizotyi makumi ezviuru vanondikomba kuti vandirwise. Simukai imi Jehovha, ndirwirei, imi Mwari wangu. Rovai vavengi vangu vose pashaya. Gurai meno avakaipa. Rusununguko runobva kuna Jehovha. Maropafadzo enyu ngaave pamusoro pavanhu venyu. Mapisarema, chitsauko chechina. Ndipindurei pandinodana kwamuri, imi Mwari wangu akarurama. Ndisunungurei pakutambudzika kwangu, ndinzwirei ngoni uye munzwe munyengetero wangu. Nhai imi vanhu, muchashandura kukudzwa kwangu kukava chinyadziso kusvikira riniko? Muchada kutsauswa nokutsvaka vamwari venhema kusvikira riniko? Zivai kuti Jehovha akazvitsaurira vamunoda. Jehovha achandinzwa pandinodana kwaari. Pakutsamwa kwenyu regai kutadza pamunenge muri pamibhedha yenyu. Njerai mwoyo yenyu uye munyarare. Ipai zvibayiro zvakarurama uye muvimbe naJehovha. Vazhinji vanobvunza vachiti, ndianiko angatiratidza chakanaka? Chiedza chechiso chenyu ngachipenye pamusoro pedu, imi Jehovha. Makazadza mwoyo wangu nomufaro mukuru kupfuura zviyo zvavo newaini yavo itsva yakawanda. Ndichavata pasi ndigokotsira norugare, nokuti imi moga Jehovha munoita kuti ndigare pakasimba. Mapisarema, chitsauko chechishanu. Rerekerai nzeve yenyu kumashoko angu, imi Jehovha. Rangarirai chikumbiro changu. Teererai inzwi rokuchema kwangu, mambo wangu naMwari wangu, nokuti ndinonyengetera kwamuri. Mangwanani munonzwa inzwi rangu, imi Jehovha. Mangwanani ndinoisa zvikumbiro zvangu pamberi penyu, uye ndichimirira netariro. Imi hamusi Mwari anofarira zvakaipa. Munhu akaipa haangagari nemi. Munhu anozvikudza haangamiri pamberi penyu. Munovenga vose vanoita zvakaipa. Munoparadza vose vanoreva nhema, vanoteura ropa navanhu vanonyengera. Jehovha anovasema, asi imi nenyasha dzenyu huru ndichapinda mumba menyu. Norukudzo ndichakotamira pasi pamberi penyu, ndakatarira kutemberi yenyu tsvene. Nditungamirirei imi Jehovha mukururama kwenyu nokuda kwavavengi vangu.
ruramisai nzira yenyu pamberi pangu. Hakuna shoko rinobva mumuromo mavo ringavimbwa naro. Mwoyo yavo izere nokuparadza, huro dzavo iguva rakashama. Vanotaura zvinonyengera norurimi rwavo. Haiwa Mwari, vapei mhosva, ngavawiriswe pasi nerangano dzavo. Vabvisei nokuda kwezvivi zvavo zvizhinji, nokuti vakakumukirai. Asi vose vanovanda mamuri ngavafare, ngavagare vachiimba nomufaro. Tambanudzirai pamusoro pavo kudzivirira kwenyu, kuitira kuti vaya vanoda zita renyu vafare mamuri. Nokuti zvirokwazvo imi Jehovha munoropafadza vakarurama, munovakomberedza nenyasha dzenyu sokunge nenhoo. Mapisarema, chitsauko 9. Haiwa Jehovha, regai kundirayira mukutsamwa kwenyu kana kundiranga muhasha dzenyu. Ndinzwirei ngoni Jehovha, nokuti ndava kuziya. Haiwa Jehovha, ndiporesei, nokuti mapfupa angu ava kurwadza. Mweya wangu uri kurwadziwa. Haiwa Jehovha, kusvikira riniko, kusvikira riniko? Dzokai imi Jehovha mugondirwira, ndiponesei nokuda kworudo rwenyu rusingaperi. Hakuna anokurangarirai kana afa. Ndiani anokurumbidzai kubva muguva? Ndaneta anokugomera. Ndinonyorovesa mubhedha wangu nemisodzi, ndichichema usiku hwose. Ndinonyorovesa uvato hwangu nemisodzi. Meso angu aneta nokuchema, haachaoni nokuda kwavavengi vangu vose. Ibvai pandiri imi mose munoita zvakaipa, nokuti Jehovha anzwa kuchema kwangu. Jehovha anzwa kukumbira kwangu nyasha. Jehovha anogamuchira munyengetero wangu. Vavengi vangu vose vachanyadziswa uye vachavhundutswa. Vachadzokera shure pakarepo mukunyadziswa. Mapisarema, chitsauko 9. Haiwa Jehovha, Mwari wangu, ndinovanda mamuri. Ndiponesei uye mundirwirei pane vose vanondidzinganisa, kuti varege kundibvambura seshumba nokundibvambura-bvambura pasina anondinunura. Haiwa Jehovha, Mwari wangu, kana ndichinge ndakaita izvi uye ndine mhosva pamaoko enyu, kana ndakaita zvakaipa kuno uya akanga ane rugare neni, kana kupamba muvengi wangu pasina mhaka, ipapo muvengi wangu ngaandidzinganise andibate, ngaatsike-tsike upenyu hwangu muvhu uye andivatise muguruva. Simukai imi Jehovha pakutsamwa kwenyu, simukai murwise hasha dzavavengi vangu. Simukai Mwari wangu, rayirai kururamisira marudzi akaungana, ngaaungane akakupoteredzai. Vatongei imi muri kumusoro. Jehovha ngaatonge marudzi. Nditongei imi Jehovha zvakafanira kururama kwangu, zvakafanira kukwaniswa kwangu imi wokumusoro-soro. Haiwa Mwari akarurama, iyemi munonzvera ndangariro nomwoyo, gumisai kuita nesimba kwavakaipa, mugoita kuti vakarurama vagare zvakanaka. Nhoo yangu ndimi Mwari wokumusoro-soro, iye anoponesa vane mwoyo yakarurama. Mwari ndiye mutongi akarurama, iye Mwari anoratidza hasha dzake zuva nezuva. Kana munhu asingatendeuki, iye acharodza munondo wake, achakunga uta hwake agadzirira zvombo zvake zvinouraya. Anozvigadzirira miseve yake inopisa. Iye ane mimba yezvakaipa akatakura mimba yokutambudzika, achabereka nhema. Uyo anochera gomba akaridzikisa achawira mugomba raachera. Zvakashata zvake zvichadzokera pamusoro wake, uye kumanikidza kwake kuchauya pamusoro wake. Ndichatenda Jehovha nokuda kwokururama kwake, uye ndichaimbira zita raJehovha wokumusoro-soro nziyo dzokurumbidza. Mapisarema, chitsauko 10. Haiwa Jehovha, Ishe wedu, zita renyu rakaisvonaka sei panyika yose. Makaisa kubwinya kwenyu kudenga kumusoro. Pamiromo yavana navacheche makaisa rumbidzo nokuda kwavavengi venyu, kuti munyaradze muvengi nomutsivi. Kana ndichifunga nezvamatenga enyu, iro basa remimwe yenyu,
mwedzi nenyeredzi zvamakarongedza panzvimbo yazvo, munhu chiiko zvamunomufunga, kana mwanakomana womunhu zvamune hanya naye. Makamuita muduku zvishoma pana Mwari, uye mukamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa. Makamuita mutongi pamusoro pebasa ramaoko enyu, mukaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake, makwai ose nemombe, nemhuka dzesango, neshiri dzedenga, nehove dzegungwa, zvose zvinofamba munzira dzomugungwa. Haiwa Jehovha, Ishe wedu, zita renyu rakaisvonaka sei panyika yose. Mapisarema, chitsauko chepfumbamwe. Ndichakurumbidzai imi Jehovha nomwoyo wangu wose, ndichataura pamusoro pezvishamiso zvenyu zvose. Ndichafara nokufarisisa mamuri, ndichaimbira zita renyu nziyo dzokurumbidza, imi wokumusoro-soro. Vavengi vangu vanodzokera shure, vanogumburwa uye vanoparara pamberi penyu, nokuti makatsigira kodzero yangu nenyaya yangu. Makagara pachigaro chenyu choushe, muchitonga zvakarurama kwazvo. Makatuka ndudzi mukaparadza vakaipa, makadzima zita ravo nokusingaperi. Kuparadzwa kusina magumo kwakakunda muvengi, makadzura maguta avo kunyange chiyeuchidzo chavo chakaparara. Jehovha anotonga nokusingaperi, akasimbisa chigaro chake choushe kuti atonge. Achatonga nyika nokururama, achatonga marudzi nokururamisira. Jehovha ndiye nhare yavakamanikidzwa, nhare yakasimba panguva yokutambudzika. Vanoziva zita renyu vachavimba nemi, nokuti imi Jehovha hamuna kumbosiya avo vanokutsvakai. Imbirai Jehovha nziyo dzokurumbidza, iye agere pachigaro choushe muZioni. Paridzai zvaakaita pakati pendudzi, nokuti iye anotsiva ropa, anorangarira, haashayiri hanya kuchema kwavanotambudzwa. Haiwa Jehovha, onai kuti vavengi vangu vanonditambudza sei. Ndinzwirei ngoni mundisimudze pamasuo orufu, kuti ndiparidze kurumbidzwa kwenyu mumasuo omwanasikana weZioni, uye ndigofara muruponeso rwenyu. Ndudzi dzakawira mugomba radzakachera, tsoka dzavo dzakabatwa nemimbure yavakaviga. Jehovha anozivikanwa nokururamisira kwake, vakaipa vakateyiwa namabasa amaoko avo. Vakaipa vanodzokera kuguva, idzo ndudzi dzose dzinokanganwa Mwari, asi vanoshayiwa havangagari vachikanganwikwa, uye tariro yavanotambudzwa haingaparari. Simukai Jehovha, munhu ngaarege kukunda, ndudzi ngadzitongwe pamberi penyu. Varovei nokutyisa imi Jehovha, ndudzi ngadzizive kuti vanongova vanhu zvavo. Mapisarema, chitsauko chegumi. Munomirireiko kure imi Jehovha? Munozvivanzireiko panguva yokutambudzika? Pakuzvikudza kwake munhu akaipa anovhima vasina simba, vanobatwa namano okufunga kwake. Anozvirumbidza pamusoro pezvinopangwa nomwoyo wake, anoropafadza vanokara uye anozvidza Jehovha. Pakuzvikudza kwake akaipa haamutsvaki, mundangariro dzake dzose hamuna nzvimbo yaMwari. Nzira dzake dzinobudirira nguva dzose, anozvikudza uye mirayiro yenyu iri kure naye. Anodadira vavengi vake vose, anoti pakufunga kwake, hakuna chichandizungunusa. Ndichagara ndakafara uye handingatombotambudziki. Muromo wake uzere nokutuka, kureva nhema uye nokutyisidzira. Matambudziko nezvakaipa zviri pasi porurimi rwake. Anovandira ari pedyo nemisha, pakuvandira uku anouraya vasina mhosva, uye panzvimbo yakavanzika anotarira vaachaparadza. Anovandira seshumba iri panzvimbo yayo, anovandira kuti abate vasina, anovabatsira. Anobata vasina, anobatsira, uye anovakweva achienda navo mumumbure wake. Vabatwa vake anovapwanya, vanowa, vanowira pasi pesimba rake. Anoti mumwoyo make, Mwari akanganwa, akafukidza chiso chake, uye haazoonizve. Simukai imi Jehovha, simudzai ruoko rwenyu imi Mwari. Regai kukanganwa vanomanikidzwa. Munhu akaipa anozvidzireiko Mwari? Seiko achiti mumwoyo make, haazondibvunzi? Asi imi, iyemi Mwari, munoona kutambudzika nokusuwa, munokutarisisa kuti mukupedze. Asina simba anozviisa kwamuri, muri mubatsiri wenherera. Vhunai ruoko rwowakaipa nerwomunhu akaipa, ngaazvidavirire pazvakaipa zvake zvakanga zvisingazoonekwi. Jehovha ndiye mambo nokusingaperi-peri. Ndudzi dzichaparara munyika yake. Munonzwa henyu imi Jehovha zvishuvo zvavanotambura, munovakurudzira uye munoteerera kuchema kwavo, muchiruramisira nherera nevakamanikidzwa, kuti munhu wenyika arege kuramba achingovhundutsa.
Mapisarema, chitsauko che11. Ndinovanda muna Jehovha, mungareva seiko kwandiri muchiti, tizira kugomo rake riseshiri? Nokuti tarira, vakaipa vanowembura uta hwavo, vanogadzirira miseve yavo parukungiso, kuti vapfure vari murima. Uyo akarurama pamwoyo, kana nheyo dzaparadzwa, akarurama angaiteiko? Jehovha ari mutemberi yake tsvene, Jehovha ari pachigaro chake choushe chokudenga. Anocherechedza vanakomana vavanhu, meso ake anovaedza. Jehovha anoedza vakarurama, asi vakaipa navanoda zvichisimba mweya wake unovavenga. Pane vakaipa anonayisa mazimbe omoto nesafuri inopfuta, mhepo inopisa ndiwo uchava mugove wavo. Nokuti Jehovha akarurama anoda kururamisira vanhu, vakarurama vachaona chiso chake. Mapisarema, chitsauko che12. Batsirai imi Jehovha, nokuti vanoda Mwari hapachina. Vakatendeka vapera pakati pavanhu, mumwe nomumwe anorevera wokwake nhema. Miromo yavo inobata kumeso nokutaura zvinonyengera. Jehovha ngaagure miromo yose inobata kumeso, norurimi rumwe norumwe runozvikudza ruchiti, tichakunda nendimi dzedu. Miromo ndeyedu, tenzi wedu ndiani? Nokuda kwokumanikidzwa kwavasina simba nokugomera kwavarombo, ndichasimuka zvino, ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndichavadzivirira kuna avo vanovaparadza, uye mashoko aJehovha haana chaangapomerwa. Sesirivha yakacheneswa muchoto chevhu, yakanatswa kanomwe, imi Jehovha muchatichengeta murugare, uye muchatidzivirira kubva kuvanhu vakadai nokusingaperi. Vakaipa vanofamba-famba vakasununguka, kana zvakashata zvichikudzwa pakati pavanhu. Mapisarema, chitsauko che13. Kusvikira riniko, nhai Jehovha, muchandikanganwa nokusingaperi here? Muchasvika riniko makandivanzira chiso chenyu? Ndichaita mutsimba nepfungwa dzangu kusvikira riniko? Uye ndine shungu mumwoyo mangu zuva rimwe nerimwe. Muvengi wangu achandikurira kusvikira riniko? Tarirai kwandiri mugondipindura, imi Jehovha Mwari wangu. Vhenekerai meso angu, kana kuti ndichafa ndakarara. Muvengi wangu achati, ndamukurira, ndamukunda, uye vadzivisi vangu vachapembera kana ndawa. Asi ini ndinovimba norudo rwenyu rusingaperi. Mwoyo wangu unofarira ruponeso rwenyu. Ndichaimbira Jehovha nokuti akandinakira. Mapisarema, chitsauko che14. Benzi rinoti mumwoyo maro hakuna Mwari, vakaora mabasa avo akashata, hakuna anoita zvakanaka. Jehovha ari kudenga anotarira pasi pamusoro pavanakomana vavanhu, kuti aone kana aripo anonzwisisa, naani zvake anotsvaka Mwari. Vose vakatsauka, vose pamwe chete vakasvibiswa, hakuna anoita zvakanaka, kunyange nomumwe. Ko, vaiti vezvakaipa havadzidziwo here? Ivo vanodya vanhu vangu savanhu vanodya chingwa, uye vasingadani kuna Jehovha. Pavari ipapo vakazara nokutya, nokuti Mwari ari paungano yavakarurama. Imi vaiti vezvakaipa, munokanganisa urongwa hwavarombo, asi Jehovha ndiye utiziro hwavo. Haiwa, dai ruponeso rwaIsraeri rwaibuda muZioni, kana Jehovha achidzosazve nhaka yavanhu vake. Jakobho ngaapembere, uye Israeri ngaafare. Mapisarema, chitsauko che15. Jehovha, ndiani angagara munzvimbo yenyu tsvene? Iye anofamba asina chaanopomerwa, uye anoita zvakarurama, anotaura chokwadi zvichibva pamwoyo wake, uye asina makuhwa parurimi rwake, asingaitiriwo kwake zvakaipa, uye asingatuki waagere naye. Anozvidza munhu akaipa, asi anokudza vaya vanotya Jehovha. Anochengeta mhiko yake kunyange kana zvichirwadza. Anokweretesa mari yake asingarevi mhindu, uye asingagamuchiri fufuro pamusoro pousina mhosva. Munhu anoita izvi haangatongozungunuswi. Mapisarema, chitsauko che16.
Ndichengetei zvakanaka imi Mwari, nokuti ndinovanda mamuri. Ndakati kuna Jehovha, ndimi Ishe wangu, kunze kwenyu handina chinhu chakanaka. Kana vari vatsvene vari panyika, ndivo vakaisvonaka vandinofarira chose. Kuchema kuchawedzerwa kwaavo vanomhanyira vamwe vamwari. Handichazodiri zvipiriso zvavo zveropa zvinodururwa, kana kuisa mazita avo pamiromo yangu. Jehovha, makandigovera mugove wangu nomukombe wangu, mukaita kuti mugove wangu uchengetedzeke. Ndakayererwa miganhu panzvimbo yakanaka, zvirokwazvo ndine mhaka inofadza. Ndicharumbidza Jehovha anondipa zano, kunyange usiku mwoyo wangu unondirayira. Ndakaisa Jehovha pamberi pangu nguva dzose, nokuti ari kurudyi rwangu. Handingatongozungunuswi. Naizvozvo mwoyo wangu unofara, uye rurimi rwangu runopururudza. Muviri wanguwo uchazorora zvakanaka, nokuti imi hamuzondisiyi muguva, kana kurega mutsvene wenyu achiona kuora. Makandidzivisa nzira youpenyu, muchandizadza nomufaro uri pamberi penyu, nezvinofadza zvisingaperi muruoko rwenyu rworudyi. Mapisarema, chitsauko 19. Inzwai imi Jehovha mukumbiro wangu wakarurama, inzwai kuchema kwangu, rerekerai nzeve yenyu kumunyengetero wangu usingabvi pamiromo inonyengera. Kururamiswa kwangu ngakubve kwamuri, meso enyu ngaaone zvakarurama. Kunyange mukaedza mwoyo wangu, mukandiongorora usiku, kunyange mukandiedza, hamungawani chinhu. Ndakazvisunga kuti muromo wangu urege kutadza, kana ari mabasa avanhu neshoko remiromo yenyu. Ndakadzvenga nzira dzouyo anoita nechisimba. Nhambwe dzangu dzakarambira panzira dzenyu, tsoka dzangu hadzina kutedzemuka. Haiwa Mwari, ndinodana kwamuri, nokuti muchandipindura. Rerekerai nzeve dzenyu kwandiri, munzwe munyengetero wangu. Ratidzai kushamisa kurudo rwenyu rukuru, imi munoponesa noruoko rwenyu rworudyi avo vanovanda vavengi vavo mamuri. Ndichengetei semboni yeziso renyu, ndivanzei pasi pomumvuri wamapapiro enyu. Kubva kuno wakaipa anondirwisa, kubva kuvavengi vangu vanoda kundiuraya. Vakandikomberedza, vanondidzivira, mwoyo yavo yakavangarara, uye miromo yavo inotaura nokuzvikudza. Vakandironda zvino, vakandikomba, vanocherechedza nameso avo kuti vandiwirise pasi. Vakaita seshumba ine nzara yechokudya, seshumba huru yakavandira pakavanda. Haiwa Jehovha, simukai, mirai pamberi pavo. Vawisirei pasi, ndirwirei nomunondo wenyu pano wakaipa. Haiwa Jehovha, ndiponesei noruoko rwenyu kubva kuvanhu vakadai, kubva kuvanhu venyika ino vano mubayiro uri muupenyu huno. Munopedza nzara yaavo vamunoda, vanakomana vavo vane zvakawanda, uye vanounganidzira vana vavo pfuma. Zvino ini mukururama ndichaona chiso chenyu, pandinomuka ndichagutswa nokuona mufananidzo wenyu. Mapisarema, chitsauko 10. Ndinokudai imi Jehovha, simba rangu. Jehovha ndiye dombo rangu, nhare yangu, murwiri wangu. Mwari wangu ndiye dombo rangu, wandinovanda maari. Ndiye nhoo yangu norunyanga rworuponeso rwangu, shongwe yangu. Ndinodana kuna Jehovha, iye akafanira kurumbidzwa, uye ndinoponeswa kubva kuvavengi vangu. Mabote orufu akandipinganidza, mvura zhinji inoparadza yakandifungidza. Mabote eguva akandimonera, misungo yorufu yakandinangana neni. Pakutambudzika kwangu ndakadana kuna Jehovha, ndakadana kuna Mwari wangu kuti ndibatsirwe. Akanzwa inzwi rangu ari mutemberi yake, kuchema kwangu kwakasvika pamberi pake munzeve dzake. Nyika yakadedera ikadengenyeka, uye nheyo dzamakomo dzakasunguzika. Utsi hwakakwira huchibva pamhino dzake, moto unoparadza wakabuda mumuromo make. Mazimbe anopisa akabuda mauri achipfuta. Akatsemura matenga akauya pasi, makore erima akanga ari pasi petsoka dzake. Akatasva makerubhi akabhururuka pamapapiro emhepo. Akaita rima chifukidzo chake, denga rake rakamupoteredza. Iwo makore matema emvura okudenga, nokupenya kwaibva pamberi pake. Makore akabuda akafamba nechimvura mabwe nokupenya kwemheni. Jehovha akatinhira kudenga, inzwi rokumusoro-soro rikanzwika. Akapfura miseve yake akaparadzira vavengi vake. Kupenya kukuru kwemheni kukavhundutsa. Mipata yegungwa yakaiswa pachena, uye nheyo dzenyika dzikaiswa pachena pakutukwa kwenyu.
imi Jehovha, nokufema kwemhino dzenyu. Akadzika pasi achibva kumusoro, akanditora akandibudisa pamvura zhinji yakadzika. Akandinunura kubva kuvavengi vangu vane simba, kubva kuvadzivisi vangu vakanga vakasimba zvikuru kwandiri. Vakandinanga pazuva renjodzi yangu, asi Jehovha akanga ari mutsigiri wangu. Akandibudisa akandiisa panzvimbo yakafarikana. Akandinunura nokuti akanga achindifarira. Jehovha akandiitira zvakafanira kururama kwangu nokuchena kwamaoko angu. Nokuti ndakachengeta nzira dzaJehovha, handina kuita zvakaipa nokubva pana Mwari wangu. Mirayiro yake yose iri pamberi pangu, handina kutsauka pazvirevo zvake. Ndakanga ndisina chandingapomerwa pamberi pake, uye ndakazvichengeta kuti ndigare kure nechivi. Jehovha akandipa mubayiro zvakaringana nokururama kwangu, zvakaringana nokuchena kwamaoko angu pamberi pake. Kuna vakatendeka munoratidza kutendeka kwenyu, kuna vasina chavangapomerwa munoratidza kusapomerwa kwenyu, kuna vakachena munoratidza kuchena kwenyu, asi kuna vakatsauka munoratidza hasha dzenyu. Munoponesa vanozvininipisa, asi muchideredza vane meso anozvikudza. Iyemi Jehovha, munoita kuti mwenje wangu urambe uchipfuta. Mwari wangu anoshandura rima rangu richiva chiedza. Norubatsiro rwenyu ndichaenda kundorwa hondo, naMwari wangu ndinogona kukwira rusvingo. Kana ari Mwari, nzira yake yakakwana. Shoko raJehovha harina charingapomerwa. Ndiye nhoo yavose vanovanda maari, nokuti ndianiko Mwari kunze kwaJehovha, uye ndianiko dombo kunze kwaMwari wedu? NdiMwari anondishongedza nesimba, uye anokwanisa nzira yangu. Anoita kuti tsoka dzangu dzive setsoka dzenondo. Anoita kuti ndigone kumira pakakwirira. Anodzidzisa maoko angu kurwa, maoko angu anowembura uta hwendarira. Munondipa nhoo yenyu yokukunda, uye ruoko rwenyu rworudyi runonditsigira. Munokotama pasi kuti mundiite mukuru. Munondiitira nzira yakapamhama pasi pangu, kuitira kuti zvitsitsino zvangu zvirege kutedzemuka. Ndakatevera vavengi vangu ndikavabata, handina kudzokera shure kusvikira vaparadzwa. Ndakavapwanya kuti vakoniwe kusimuka, vakawira pasi petsoka dzangu. Makandishongedza nesimba rokurwa, makaita kuti vadzivisi vangu vapfugame patsoka dzangu. Makaita kuti vavengi vangu vatize, uye ndakaparadza vavengi vangu. Vakachemera kubatsirwa, asi hakuna akavaponesa. Kunyange kuna Jehovha, asi haana kuvapindura. Ndakavapura vakatsetseka seguruva rakakurwa nemhepo. Ndakavadururira pasi sedope renzira dzomumusha. Makandirwira pakurwisa kwavanhu, makandiita musoro wendudzi. Vanhu vandakanga ndisingazivi vava varanda vangu. Pavanongondinzwa vanonditeerera, vatorwa vanokotama pamberi pangu. Vose vanoora mwoyo, vanouya vachibva panhare dzavo vachidedera. Jehovha mupenyu, dombo rangu ngarirumbidzwe. Ngaakudzwe Mwari muponesi wangu. Ndiye Mwari anonditsivira, anoisa ndudzi pasi pangu, anondiponesa pavavengi vangu. Makandisimudzira pamusoro pavavengi vangu, makandinunura kubva kuvanhu vechisimba. Naizvozvo ndichakurumbidzai pakati pendudzi, imi Jehovha. Ndichaimbira zita renyu nziyo dzokurumbidza. Anopa mambo wake kukunda kukuru, anoratidza unyoro hwake husingaperi, kumuzodziwa wake kuna Dhavhidhi nokuvana vake nokusingaperi. Mapisarema, chitsauko chegumi nepfumbamwe. Matenga anotaura kubwinya kwaJehovha, matenga anoparidza mabasa amaoko ake. Zuva nezuva anotaura, usiku nousiku anoratidza zivo. Hakuna mutauro kana rurimi rusinganzwi inzwi ravo. Inzwi razvo rinosvika panyika yose, mashoko azvo kumagumo apasi. Mumatenga imomo akadzika tende rezuva, rakaita sechikomba chinobuda mumba, seshasha inopemberera kumhanya nange mutange. Rinobuda kuno rumwe rutivi rwedenga, richitenderera kusvikira kuno rumwe rutivi. Hakuna chinhu chakavanzika kubva pakupisa kwaro. Murayiro waJehovha wakakwana, unomitsiridza mweya. Zvirevo zvaJehovha zvakavimbika, zvinopa njere kuna vasina mano. Zvirevo zvaJehovha zvakarurama, zvinopa mufaro kumwoyo. Murayiro waJehovha unopenya, unopa chiedza kumaziso. Kutya Jehovha kwakanaka, kunogara nokusingaperi. Zvakatongwa naJehovha ndezvechokwadi, uye zvose zvakarurama. Zvinokosha kupfuura goridhe, kupfuura goridhe rakanatswa. Zvinotapira kupfuura uchi, kupinda uchi
wabva muzinga. Muranda wenyu anoyambirwa nazvo pakuzvichengeta pano mubayiro mukuru. Ndianiko angaziva kukanganisa kwake? Ndikanganwirei mhosva dzangu dzakavanzika. Dzorai muranda wenyu kubva pakutadza nobwoni. Ngazvirege kuva nesimba pamusoro pangu. Ipapo handizovi nemhosva, ndisina mhaka yokudarika kukuru. Mashoko omuromo wangu nokurangarira kwomwoyo wangu ngazvifadze pamberi penyu, imi Jehovha, dombo rangu nomudzikinuri wangu. Mapisarema, chitsauko chemakumi maviri. Jehovha ngaakupindure paunotambudzika, zita raMwari waJakobho ngarikudzivirire. Ngaakutumire rubatsiro runobva panzvimbo tsvene, uye akupe rutsigiro runobva kuZioni. Ngaarangarire zvibayiro zvako zvose, uye agogamuchira zvibayiro zvako zvinopiswa. Ngaakupe zvinodikanwa nomwoyo wako, uye aite kuti urongwa hwako hwose hubudirire. Tichadanidzira nomufaro pakukunda kwako, uye tichasimudza mireza yedu muzita raMwari wedu. Jehovha ngaakupe zvose zvawakakumbira. Zvino ndava kuziva kuti Jehovha anoponesa muzodziwa wake, anomupindura ari kudenga rake dzvene, nesimba rokuponesa kuruoko rwake rworudyi. Vamwe vanovimba nengoro, vamwe namabhiza, asi isu tinovimba nezita raJehovha Mwari wedu. Vanowisirwa pasi namabvi avo vagowa, asi isu tinosimuka tigomira takasimba. Haiwa Jehovha, ponesai mambo, tipindurei patinodana. Mapisarema, chitsauko chemakumi maviri neimwe. Haiwa Jehovha, mambo anofara musimba renyu, mufaro wake mukuru sei pakukunda kwamunomupa. Makamupa zvinodikanwa nomwoyo wake, uye hamuna kumunyima zvaikumbirwa nomuromo wake. Makamugamuchira nemikomborero yakapfuma, uye makadzika pamusoro pake korona yegoridhe yakachena. Akakukumbirai upenyu, mukamupa mazuva mazhinji nokusingaperi-peri. Kubudikidza nokukunda kwamakamupa, kukudzwa kwake kukuru, makaisa pamusoro pake kubwinya nokukudzwa. Zvirokwazvo makamupa maropafadzo anogara nokusingaperi. Mukamufadza nomufaro pamberi penyu, nokuti mambo anovimba naJehovha nokuda kworudo rusingaperi rwokumusoro-soro. Iye haangazungunuswi. Ruoko rwenyu ruchabata vavengi venyu vose, ruoko rwenyu rworudyi ruchabata vavengi venyu. Panguva yokuonekwa kwenyu muchavaita sevira romoto. Jehovha achavamedza nehasha dzake, uye moto wake uchavaparadza. Muchaparadza zvizvarwa zvavo kubva panyika, vana vavo kubva pakati pavanhu. Kunyange vachirangana zvakaipa pamusoro penyu nokufunga mano akaipa, havangagoni kubudirira, nokuti muchaita kuti vafuratire pamuchavananga nouta hwakawemburwa. Simudzirwai imi Jehovha musimba renyu, tichaimba uye ticharumbidza simba renyu. Mapisarema, chitsauko chemakumi maviri nembiri. Mwari wangu, mandisiyireiko? Sei muri kure zvakadai nokundiponesa, kure zvakadai namashoko okugomera kwangu? Haiwa Mwari wangu, ndinodanidzira masikati, asi hamundipinduri, nousiku uye handinyarari. Asi imi makagadzwa saiye mutsvene. Ndimi rumbidzo yaIsraeri. Madzibaba edu akavimba nemi, vakavimba uye mukavarwira. Vakachema kwamuri vakaponeswa, vakavimba nemi uye havana kunyadziswa. Asi ini ndiri honye, kwete munhu, ndinozvidzwa navanhu uye ndinoshorwa namarudzi. Vose vanondiona vanondiseka, vanoshamisa miromo yavo vachindituka, vachidzungudza misoro yavo vachiti, anovimba naJehovha. Jehovha ngaamununure, ngaamuponese sezvo achimufarira. Asi ndimi makandibudisa mudumbu, mukaita kuti ndivimbe nemi ndichiri pachipfuva chamai vangu. Kubva pakuzvarwa kwangu ndakaiswa kwamuri, kubva mudumbu ramai vangu makanga muchingova Mwari wangu. Regai kuva kure neni, nokuti dambudziko riri pedyo uye hakuna angabatsira. Hando zhinji dzakandikomba, hando dzine simba dzeBhashani dzakandipoteredza. Shumba dzinoomba dzichibvambura nyama, dzinondishamira miromo yadzo. Ndadururwa semvura, uye mapfupa angu ose abva asvodogoka. Mwoyo wangu washanduka ukava namo, wanyunguduka mukati mangu. Simba rangu raoma sechaenga, uye rurimi rwangu runonamatira kumusoro kwomuromo wangu. Munondiradzika muguruva rorufu. Imbwa dzakandikomba, boka ravanhu vakaipa rakandipoteredza. Vakabvoora maoko angu netsoka dzangu. Ndinokwanisa kuverenga mapfupa angu ose. Vanhu vanondinan'anidza uye vanofarira kutambudzika kwangu.
vanogovana nguo dzangu pakati pavo uye vanokanda mijenya nokuda kwenguo yangu. Asi imi Jehovha, regai kuva kure neni, imi simba rangu. Kurumidzai kundibatsira, rwirai upenyu hwangu pamunondo, ihwo upenyu hwangu hunokosha kubva pasimba rembwa. Ndinunurei pamuromo weshumba, ndiponesei panyanga dzenyati. Ndichaparidza zita renyu kuhama dzangu, ndichakurumbidzai paungano. Imi munotya Jehovha, murumbidzei, imi mose zvizvarwa zvaJakobho. Mukudzei mutyei, imi mose zvizvarwa zvaIsraeri, nokuti hakuna kuzvidza kana kusema chibayiro chaiye akatambudzwa. Haana kumunwa nzira chiso chake, asi akanzwa kuchemera kwake rubatsiro. Kwamuri ndiko kunobva dingindira rerumbidzo yangu paungano huru. Ndichazadzisa mhiko dzangu pamberi pavanokutyai. Varombo vachadya uye vaguguta, vanotsvaga Jehovha vachamurumbidza. Mwoyo yenyu ngairarame nokusingaperi. Migumo yose yenyika icharangarira igodzokera kuna Jehovha, uye mhuri dzendudzi dzose dzichapfugama pamberi pake. Nokuti ushe ndohwaJehovha, uye anotonga pamusoro pendudzi. Vapfumi vose venyika vachadya uye vachamunamata. Vose vanoburukira muguruva vachapfugama pamberi pake, navose vasingagoni kuzviraramisa. Vana vake vachamushumira, zvizvarwa zvinotevera zvichaudzwa nezvaIshe. Vachaparidza kururama kwake kuvanhu vasati vaberekwa, nokuti akazviita. Mapisarema, chitsauko che23. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Anondivatisa pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza. Anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Kunyange ndikafamba nomumupata womumvuri worufu, handingatyi zvakaipa, nokuti imi muneni. Tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munondigadzirira tafura pamberi pavavengi vangu. Munozodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachukira. Zvirokwazvo kunaka kwenyu norudo rwenyu zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu, uye ndichagara mumba maJehovha nokusingaperi. Mapisarema, chitsauko che24. Nyika ndeyaJehovha nezvose zviri mairi, nyika navose vanogaramo, nokuti akaiteya pamusoro pamakungwa, uye akaisimbisa pamusoro pemvura zhinji. Ndianiko angakwira pachikomo chaJehovha? Ndianiko angamira panzvimbo yake tsvene? Uyo ana maoko akachena nomwoyo wakanaka, asingasimudziri mwoyo wake kuzvifananidzo kana kupika nhema. Iye achagamuchira makomborero anobva kuna Jehovha, nokuraramiswa kunobva kuna Mwari woruponeso rwake. Ivava ndivo rudzi rwaavo vanomutsvaka, ivo vanotsvaka chiso chenyu, imi Mwari waJakobho. Simudzai misoro yenyu, imi masuo, miisimudze, imi makonhi akare, kuti mambo wokubwinya apinde. Ndianiko uyu mambo wokubwinya? Ndiye Jehovha ane simba noumhare, Jehovha ane simba pakurwa. Simudzai misoro yenyu, imi masuo, muasimudze, imi makonhi akare, kuti mambo wokubwinya apinde. Ndianiko uyu mambo wokubwinya? Jehovha wamasimba ose ndiye mambo wokubwinya. Mapisarema, chitsauko che25. Jehovha, ndinosimudzira mwoyo wangu kwamuri. Haiwa Mwari wangu, ndinovimba nemi. Musandirega ndichinyadziswa, uye musarega vavengi vangu vachindikunda. Hapana munhu ane tariro mamuri achanyadziswa, asi vachanyadziswa avo vanonyengera pasina chikonzero. Ndiratidzei nzira dzenyu, imi Jehovha, ndidzidzisei nzira dzenyu. Nditungamirirei muzvokwadi yenyu mugondidzidzisa, nokuti ndimi Mwari muponesi wangu, uye tariro yangu iri pamuri zuva rose. Rangarirai, imi Jehovha, ngoni dzenyu huru norudo, nokuti zvakabvira kare. Regai kurangarira zvivi zvouduku hwangu nenzira dzangu dzandaikumukirai nadzo. Ndirangarirei nokuda kworudo rwenyu, nokuti makanaka, imi Jehovha. Jehovha akanaka uye akarurama, naizvozvo anodzidzisa vatadzi nzira dzake. Anotungamirira vanozvininipisa mune zvakarurama, uye anovadzidzisa nzira yake. Nzira dzose dzaJehovha ndedzorudo nokutendeka kuna avo vanochengeta zvirevo zvesungano yake. Nokuda kwezita renyu, imi Jehovha, kanganwirai chakaipa changu, kunyange chiri chikuru. Ndiani zvino munhu anotya Jehovha? Achamudzidzisa nzira yaakasarudzirwa. Achararama upenyu hwake mukubudirira, uye zvizvarwa zvake zvichagara nhaka yenyika. Jehovha anogara pakati pavanomutya, anozivisa sungano yake kwavari.
Meso angu anoramba achitarira kuna Jehovha, nokuti ndiye chete anosunungura tsoka dzangu pamusungo. Dzokerai kwandiri uye mundinzwire nyasha, nokuti ndiri ndoga uye ndinotambudzika. Matambudziko omwoyo wangu awanda. Ndisunungurei pakurwadziwa kwangu. Tarirai kutambudzika kwangu nenhamo yangu, mugobvisa zvivi zvangu zvose. Tarirai kuwanda kwaita vavengi vangu, uye kuti vanondivenga zvakakura sei. Rindai upenyu hwangu mugondinunura, ndirege kunyadziswa, nokuti ndinovanda mamuri. Kusanyengera nokururama ngazvindichengete, nokuti tariro yangu iri mamuri. Dzikinurai Israeri, imi Mwari, kuti vabve mumatambudziko avo vose. Mapisarema, chitsauko che26. Nditongerei imi Jehovha, nokuti ndakararama upenyu husina chahungapomerwa. Ndakavimba naJehovha ndisingazungunuki. Ndiedzei imi Jehovha, ndinzverei njira yemwoyo wangu nendangariro dzangu, nokuti rudo rwenyu rwuri pamberi pangu nguva dzose, uye ndinogara ndichifamba muzvokwadi yenyu. Handigari navanhu vanonyengera kana kufambidzana navanyengeri. Ndinovenga ungano yavaiti vezvakaipa, uye ndinoramba kugara navakaipa. Ndinoshamba maoko angu ndisina mhaka, uye ndinofamba-famba paaritari yenyu, imi Jehovha, ndichiparidza rumbidzo yenyu nenzwi guru, uye ndichireva zvamabasa enyu ose anoshamisa. Ndinoda imba yamunogara, imi Jehovha, nzvimbo inogara kubwinya kwenyu. Regai kubatanidza mweya wangu navatadzi, noupenyu hwangu navanoteura ropa, vana maoko akabata zvakaipa, vazere nefufuro mumaoko avo orudyi. Asi ini ndinogara upenyu husina chahungapomerwa. Ndidzikinurei uye mundinzwire ngoni. Tsoka dzangu dzimire pakati chechetere. Ndicharumbidza Jehovha paungano huru. Mapisarema, chitsauko che29. Jehovha ndiye chiedza changu noruponeso rwangu. Ndichagotya aniko? Jehovha ndiye nharo youpenyu hwangu. Ndianiko wandingatya? Vanhu vakaipa pavakauya kwandiri kuzodya nyama yangu, vavengi navadzivisi vangu pavanondirwisa, vanogumburwa ndokuwa. Kunyange hondo ikandikomba, mwoyo wangu haungazotyi. Kunyange hondo ikamuka kuzondirwisa, ipapo ndichavimba naJehovha. Chinhu chimwe chete chandinokumbira kuna Jehovha, ndicho chandinotsvaka, kuti ndigare mumba maJehovha mazuva ose oupenyu hwangu, kuti nditarire kunaka kwaJehovha uye ndimutsvake mutemberi yake. Nokuti zuva rokutambudzika achandichengeta zvakanaka munzvimbo yaanogara. Achandiviga mudumba retabhenakeri yake, agondikwidza pamusoro pedombo. Ipapo musoro wangu uchasimudzirwa pamusoro pavavengi vakandipoteredza. Ndichamubayira zvibayiro patabhenakeri yake nomufaro mukuru. Ndichaimba ndigoimbira Jehovha nziyo. Inzwai inzwi rangu kana ndichidana, imi Jehovha, ndinzwirei ngoni mugondipindura. Mwoyo wangu unoti kwandiri, tsvaka chiso chake. Chiso chenyu Jehovha ndichachitsvaka. Regai kundivanzira chiso chenyu. Musadzinga muranda wenyu mukutsamwa. Makanga muri mubatsiri wangu. Regai kundiramba kana kundisiya, imi Mwari muponesi wangu. Kunyange baba vangu namai vangu vakandisiya, Jehovha achandigamuchira. Ndidzidzisei nzira yenyu, imi Jehovha. Ndisesedzei munzira yakarurama nokuda kwavamanikidzi vangu. Regai kundisundira kuzvido zvavavengi vangu, nokuti zvapupu zvenhema zvinondimukira vachifemekedza nehasha. Ndichine chokwadi neizvi zvokuti ndichaona kunaka kwaJehovha munyika yavapenyu. Rindira Jehovha, iva nesimba, utsunge mwoyo, ugomirira Jehovha. Mapisarema, chitsauko che27. Ndinodana kwamuri, imi Jehovha, dombo rangu, musandinyararira. Nokuti kana mukaramba munyerere, ini ndichaita savaya vakaburukira kugomba. Inzwai kuchemera ngoni kwangu, sezvo ndichichemera rubatsiro kwamuri, sezvo ndichisimudza maoko angu ndakatarira kunzvimbo yenyu tsvene-tsvene. Musandikwekweredzera kure pamwe chete navakaipa, naavo vanoita zvakaipa, vanotaura rugare navavakidzani vavo, asi vakaviga zvakaipa mumwoyo yavo. Vatsivei pamabasa avo napabasa ravo rakaipa. Vatsivei pane zvakaitwa namaoko avo, mugodzosera pamusoro pavo zvakavafanira. Sezvo vasina hanya namabasa aJehovha uye nezvakaitwa namaoko ake, achavaputsira pasi akasavavakazve. Jehovha ngaarumbidzwe, nokuti akanzwa kuchemera kwangu ngoni. Jehovha ndiye simba rangu nenhoo yangu. Mwoyo wangu unovimba naye uye ndinobatsirwa. Mwoyo wangu unokwakuka nomufaro,
uye ndichamuvonga nenziyo. Jehovha ndiye simba ravanhu vake, nhare yoruponeso yomuzodziwa wake. Ponesai vanhu venyu uye muropafadze nhaka yenyu. Ivai mufudzi wavo uye muvatakure nokusingaperi. Mapisarema chitsauko che20:2. Ipai kuna Jehovha imi mune simba, ipai kuna Jehovha rukudzo nesimba, ipai kuna Jehovha rukudzo rwakafanira zita rake. Namatai Jehovha mukubwinya kwoutsvene hwake. Inzwi raJehovha riri pamusoro pemvura zhinji. Mwari wokubwinya anotinhira, Jehovha anotinhira ari pamusoro pemvura zhinji. Inzwi raJehovha rine simba, inzwi raJehovha rinokudzwa. Inzwi raJehovha rinovhuna misidhari, Jehovha anovhuna misidhari yeRebhanoni. Anoita kuti Rebhanoni ikwakuke semhuru, neSirioni senzombe yenyati. Inzwi raJehovha rinorova nokuvaima kwemheni. Inzwi raJehovha rinozungunusa gwenga, Jehovha anozungunusa gwenga reKadheshi. Inzwi raJehovha rinomonyorora miouki, uye rinosvuura sango rigosara rati hwee. Uye mutemberi yake zvose zvinodana zvichiti kubwinya. Jehovha anogara pachigaro choushe chamafashamu emvura. Jehovha anogara ari mambo nokusingaperi. Jehovha anopa simba kuvanhu vake. Jehovha anoropafadza vanhu vake norugare. Mapisarema chitsauko che3. Ndichakukudzai imi Jehovha, nokuti makandisimudza kubva pakadzika, uye hamuna kutendera vavengi vangu kuti vafare pamusoro pangu. Haiwa Jehovha Mwari wangu, ndakachemera rubatsiro kwamuri, uye mukandiporesa. Haiwa Jehovha, makandibudisa muguva mukandirwira, kuti ndirege kupinda mugomba. Imbirai Jehovha imi vatsvene vake, rumbidzai zita rake dzvene. Nokuti kutsamwa kwake ndokwenguva duku, asi nyasha dzake ndedzoupenyu hwose. Kuchema kungavapo usiku, asi mufaro unouya mangwanani. Pandakanzwa kugadzikana ndakati, handingatongozungunuswi. Haiwa Jehovha, pamakandinzwira tsitsi, makaita kuti gomo rangu rimire rakasimba. Asi pamakavanza chiso chenyu, ini ndakavhunduka. Ndakadana kwamuri imi Jehovha, ndakachemera nyasha kuna Jehovha ndichiti, chiiko chinowanikwa pakuparadzwa kwangu napakupinda kwangu mugomba? Ko, guruva richakurumbidzai here? Richaparidza kutendeka kwenyu here? Inzwai imi Jehovha, mundinzwire ngoni imi Jehovha, ivai mubatsiri wangu. Imi makashandura kuungudza kwangu kukava kutamba. Makabvisa nguo dzangu dzamasaga mukandishongedza nomufaro, kuti mwoyo wangu ukuimbirei ugorega kunyarara. Haiwa Jehovha Mwari wangu, ndichakuvongai nokusingaperi. Mapisarema chitsauko che31. Ndinovanda mamuri imi Jehovha, itai kuti ndisatongonyadziswa. Ndirwirei mukururama kwenyu, rerekerai nzeve yenyu kwandiri. Kurumidzai kundinunura, ivai dombo rangu rokuvanda, nhare yakasimba inondiponesa. Sezvo murimi dombo rangu nenhare yangu, nditungamirirei uye mundisesedze nokuda kwezita renyu. Ndisunungurei pamusungo wandakadzikirwa, nokuti imi muri utiziro hwangu. Ndinoisa mweya wangu mumaoko enyu. Ndidzikinurei imi Jehovha Mwari wechokwadi. Ndinovenga vanonamatira kuzvifananidzo zvisina maturo. Ndinovimba naJehovha. Ndichafara nokufarisisa murudo rwenyu, nokuti makaona kutambudzika kwangu, mukaziva kurwadziwa kwomwoyo wangu. Hamuna kundiisa kumuvengi, asi makamisa tsoka dzangu panzvimbo yakafarikana. Haiwa Jehovha, ndinzwirei ngoni, nokuti ndine nhamo. Meso angu aneta nokuchema, mwoyo wangu nomuviri wangu zvarwadziwa. Upenyu hwangu hwopera nokurwadziwa, uye namakore angu nokugomera. Simba rangu rapera nokuda kwokutambudzika kwangu, uye mapfupa angu arukutika. Nokuda kwavavengi vangu, ndava chinhu chinovengwa navavakidzani vangu. Ndava chinhu chinotyisa kushamwari dzangu. Vanondiona munzira dzomumisha vanonditiza. Ndakakanganwikwa navo sendakafa. Ndafanana nehari yakaputsika, nokuti ndinonzwa guva ravazhinji kumativi ose kune zvinotyisa. Vanorangana pamusoro pangu uye vanoronga kundiuraya, asi ndinovimba nemi imi Jehovha. Ndinoti, ndimi Mwari wangu. Nguva dzangu dziri mumaoko enyu. Ndirwirei kuvavengi vangu nokuna avo vanonditevera. Chiso chenyu ngachipenye pamusoro pomuranda wenyu. Ndiponesei norudo rwenyu rusingaperi. Haiwa Jehovha, itai kuti ndisanyadziswa, nokuti ndakadana kwamuri. Asi vakaipa ngavanyadziswe, uye vavate vakati mwiro muguva. Miromo yavo inoreva nhema
ngainyaradzwe, nokuti vanotaura namanyawi nokuzvikudza pamusoro pavakarurama. Haiwa kunaka kwenyu kukuru sei kwamakachengetera vaya vanokutyai, kwamunoisa pamberi pavanhu pamusoro paivo vanovanda mamuri. Mukudzivirira kwokuvapo kwenyu munovavanza kubva parangano dzavanhu, munovachengeta zvakanaka pamunogara kubva pandimi dzinopomera. Jehovha ngaarumbidzwe nokuti akaratidza rudo rwake runoshamisa kwandiri pandakanga ndiri muguta rakakombwa. Mukuvhunduka kwangu ndakati ndabviswa pamberi penyu, asi makanzwa kuchemera nyasha kwangu pandakadanidzira kwamuri ndichida rubatsiro. Idai Jehovha, imi vatsvene mose. Jehovha anochengetedza vakatendeka, asi anotsiva zvizere vanosvikudza. Simbai uye mutsunge mwoyo, imi mose munorindira Jehovha. Mapisarema, chitsauko 32. Akaropafadzwa uyo akakanganwirwa kudarika kwake, akafukidzirwa zvivi zvake. Akaropafadzwa munhu asingaverengerwi zvivi zvake naJehovha, uye asina kunyengera mumwoyo make. Pandakanyarara mapfupa angu akarukutika nokuda kwokugomera kwangu zuva rose, nokuti masikati nousiku ruoko rwenyu rwakanga ruchirema pamusoro pangu. Simba rangu rakasvetwa sezvinoita kupisa kwechirimo. Ipapo ndakazivisa chivi changu kwamuri, uye handina kuvanza chakaipa changu. Ndakati ndichareurura kudarika kwangu kuna Jehovha, uye makandiregerera mhosva yechivi changu. Naizvozvo vose vanoda Mwari ngavanyengetere kwamuri muchiri kuwanikwa. Zvirokwazvo mvura zhinji ine simba painokwira haingasviki kwavari. Ndimi nzvimbo yangu yokuvanda. Muchandidzivirira panhamo uye muchandipoteredza nenziyo dzorusununguko. Ndichakurayiridza uye ndichakudzidzisa nzira yaunofanira kufamba nayo. Ndichakupa zano uye ndichakurinda. Rega kuva sebhiza kana senyurusi zvisinganzwisisi, asi zvinofanira kupingudzwa nomukaro kana namatomu, kana kuti hazvingauyi kwauri. Wakaipa ana matambudziko mazhinji, asi rudo rusingaperi rwaJehovha runopoteredza munhu anovimba naye. Farai muna Jehovha uye mufarisise, imi vakarurama. Imbai imi mose makarurama pamwoyo. Mapisarema, chitsauko 33. Imbirai Jehovha, mufarisise, imi vakarurama. Zvakanaka kuti vakarurama vamurumbidze. Rumbidzai Jehovha nembira, muimbire nziyo nomutengeranwa uye hungiso 10. Muimbirei rwiyo rutsva, muridze zvakanaka mugopururudza nomufaro, nokuti shoko raJehovha rakarurama uye nderechokwadi. Iye akatendeka pane zvose zvaanoita. Jehovha anoda kururama nokururamisira. Nyika izere norudo rwake rusingaperi. Kudenga denga kwakaitwa neshoko raJehovha, hondo dzenyeredzi dzaikoko nokufema kwomuromo wake. Anounganidza mvura zhinji yegungwa muzvirongo, anoisa kwakadzika mumatura. Nyika yose ngaiti Jehovha, marudzi ose enyika ngaamuremekedze. Nokuti iye akataura zvikaitika, akarayira zvikamira zvakasimba. Jehovha anokonesa urongwa hwendudzi, anopinganidza mifungo yendudzi. Asi urongwa hwaJehovha hunomira hwakasimba nokusingaperi, nendangariro dzomwoyo wake kusvikira kuzvizvarwa zvose. Rwakaropafadzwa rudzi rwakaita Jehovha Mwari warwo, vanhu vaakasarudza kuti vave nhaka yake. Jehovha anotarira pasi ari kudenga, uye anoona marudzi ose avanhu. Ari pachigaro chake anotarira vose vagere panyika. Iye anoumba mwoyo yavanhu vose, anofungisisa zvose zvavanoita. Hapana mambo anoponeswa nokukura kwehondo yake, hapana murwi anopunyuka nokuda kwesimba rake guru. Bhiza itariro isina maturo pakurwirwa, harigoni kuponesa kunyange rine simba guru. Asi meso aJehovha ari pamusoro paavo vanomutya, napamusoro paavo vakaisa tariro yavo murudo rwake rusingaperi, kuti avarwire parufu nokuvararamisa panzara. Tinomirira Jehovha netariro, ndiye mubatsiri wedu nenhoo yedu. Mwoyo yedu inofara maari, nokuti tinovimba nezita rake dzvene. Rudo rwenyu rusingaperi ngarugare pamusoro pedu, imi Jehovha, kunyange sezvatakaisa tariro yedu mamuri. Mapisarema, chitsauko 34. Ndinorumbidza Jehovha nguva dzose, kurumbidzwa kwake kucharamba kuri pamiromo yangu. Mwoyo wangu uchazvirumbidza muna Jehovha, vanotambudzika ngavanzwe vafare.
Kudzai Jehovha pamwechete neni, ngatikudzei zita rake pamwechete. Ndakachema kuna Jehovha akandipindura. Akandisunungura pakutsva kwangu kwose. Vanotarira kwaari vanopenya, zviso zvavo hazvingambofukidzwi nenyadzi. Murombo uyu akadana uye Jehovha akamunzwa, akamuponesa pakutambudzika kwake kwose. Mutumwa waJehovha anokomberedza avo vanomutya uye anovasunungura. Ravirai henyu muone kuti Jehovha akanaka, akaropafadzwa munhu anovanda maari. Ityai Jehovha imi vatsvene vake, nokuti vanomutya havana chavanoshayiwa. Shumba dzinopera simba uye dzinofa nenzara, asi avo vanotsvaka Jehovha havashayiwi chinhu chakanaka. Uyai vana vangu, nditeererei, ndichakudzidzisai kutya Jehovha. Ani naani wenyu anoda upenyu uye uchida kuona mazuva akawanda, dzora rurimi rwako pane zvakaipa nemiromo yako pakureva nhema. Ibva pane zvakaipa ugoita zvakanaka. Tsvaka rugare uye urutevere. Meso aJehovha ari pamusoro pavakarurama, uye nzeve dzake dzinonzwa kuchema kwavo. Chiso chaJehovha chinovenga avo vanoita zvakaipa, kuti abvise chiyeuchidzo chavo panyika. Vakarurama vanodanidzira uye Jehovha anovanzwa, anovarwira pakutambudzika kwavo kwose. Jehovha ari pedyo navane mwoyo yakaputsika, uye anoponesa avo vakapwanyika pamweya. Akarurama angava namatambudziko mazhinji, asi Jehovha anomurwira paari pose. Anochengetedza mapfupa ake ose, hakuna nerimwe rawo richavhunika. Zvakaipa zvichauraya vakaipa, vavengi vavakarurama vachapiwa mhosva. Jehovha anodzikinura varanda vake, hapana kana mumwe anovanda maari achapiwa mhosva. Mapisarema, chitsauko chemakumi matatu neshanu. Haiwa Jehovha, kakavadzanai navanokakavadzana neni. Rwisai avo vanondirwisa, torai nhoo huru neduku. Simukai uye uyai mundibatsire. Vheyesai pfumo guru nepfumo diki, murwise avo vanonditevera. Muti kumweya wangu, ndini ruponeso rwako. Vanotsvaka kundiuraya ngavazvidzwe uye vanyadziswe. Vanorangana kuparadzwa kwangu ngavadzosere shure vachitya. Ngavaite sehundi pamberi pemhepo, mutumwa waJehovha achivasundira kure. Nzira yavo ngaisvibe uye itsvedze, mutumwa waJehovha achivatevera. Sezvo vakandivanzira mimbure yavo ndisina mhosva, uye vakandicherera gomba ndisina mhosva. Kuparadzwa ngakuvawire pakarepo, mumbure wavakavanza ngauvapinge ivo. Ngavawire mugomba ravo vaparare. Ipapo mweya wangu uchafara muna Jehovha, uye uchafarira ruponeso rwake. Zvandiri zvose zvichadanidzira zvichiti, ndianiko akaita semi Jehovha? Munonunura varombo kubva kuna avo vane simba kupinda ravo. Zvapupu zvino utsinye zvinouya pamberi, zvinondibvunza pamusoro pezvinhu zvandisingazivi. Vanotsiva zvakanaka zvangu nezvakaipa, uye vanosiya mweya wangu uchidzungaira. Asi pavairwara ndakafuka nguo dzamasaga ndikazvininipisa nokutsanya. Munyengetero wangu pawakadzokera kwandiri usina mhinduro, ndakafamba-famba ndichichema kunge ndinochemera shamwari yangu kana hama yangu. Ndakakotamisa musoro wangu ndichichema, sokunge ndinochema mai vangu. Asi pandakagumburwa, vakaungana vachifara. Varwi vakaungana kuzondirwisa ndisingazivi, vakandireva vasingaregi. Savanhu vasina Mwari vakandiseka muruvengo rwavo, vakandirumanyira meno avo. Haiwa Jehovha, muchasvika riniko makangotarira? Nunurai upenyu hwangu kubva pakuparadza kwavo, noupenyu hwangu hunokosha kubva pashumba idzi. Ndichakuvongai paungano huru, ndichakurumbidzai pakati pavanhu vazhinji. Ngavarege kufara pamusoro pangu avo vanondivenga ndisina mhosva. Ngavarege kuchonyerana meso avo mukundivenga. Havatauri norugare, asi vanofunga kupomera mhosva pamusoro pavanogara norunyararo munyika. Vanondishamira miromo yavo vachiti, hekani waro, hekani waro. Tazviona nameso edu. Haiwa Jehovha, mazviona izvi. Regai kunyarara, regai kuva kure neni, imi Ishe. Mukai uye simukai mundirwire. Ndirwirei Mwari wangu naIshe wangu. Ndiruramisirei mukururama kwenyu, imi Jehovha Mwari wangu. Musarega vachifara pamusoro pangu, musarega vachifunga mumwoyo mavo vachiti, hekani waro, ndizvo zvatanga tichida. Kana kuti vati, tamumedza chose. Vose vanofarira kutambudzika kwangu ngavanyadziswe, uye vanyonganiswe vose vanozvisimudzira pamusoro pangu. Ngavafukidzwe nenyadzi nokuzvidzwa. Vose vanofarira kururamisirwa kwangu ngavapembere nomufaro nokufarisisa. Ngavarambe vachiti, Jehovha ngaakudzwe, iye anofarira kugara zvakanaka kwavaranda vake. Rurimi rwangu ruchataura zvokururama kwenyu, uye
nezvokurumbidzwa kwenyu zuva rose. Mapisarema, chitsauko che36. Shoko riri mumwoyo mangu pamusoro pokutadza kweakaipa rinoti, hakuna kutya Mwari pamberi pake. Pamaonero ake anozvirumbidza, nokuti anozvibata kumeso kwazvo pakuona kwake, zvokuti anotadza kuona kana kuvenga chivi chake. Mashoko omuromo wake akaipa uye anonyengera. Haachisiri munhu akachenjera kana anoita zvakanaka. Kunyange panhoo yake anofunga zvakaipa. Anozvifambisa panzira yezvakaipa uye haarambi chakaipa. Rudo rwenyu imi Jehovha runosvika kudenga denga, kutendeka kwenyu kunosvika kumakore. Kururama kwenyu kwakaita segomo guru guru, kururamisira kwenyu sepakadzika dzika. Haiwa Jehovha, imi munochengetedza zvose, munhu nemhuka. Haiwa rudo rwenyu rusingatongoperi runokosha sei. Vose vakuru navaduku pakati pavanhu vanovanda mumumvuri wamapapiro enyu, vanogutswa nezvakawanda zvomumba menyu. Munovanwisa kubva parwizi rwenyu runofadza, nokuti kwamuri ndiko kune chitubu choupenyu. Muchiedza chenyu tinoona chiedza. Rambai muchiitira rudo kuna avo vanokuzivai, uye kururama kwenyu kuna vane mwoyo yakarurama. Rutsoka rwounozvikudza ngarurege kusvika kwandiri, kunyange ruoko rwowakaipa ngarurege kundidzingira kure. Tarirai vaiti vezvakaipa kuti vawa sei, vakandwa pasi havagoni kumuka. Mapisarema, chitsauko che39. Usava neshungu nokuda kwavanhu vakaipa, uye usaitira godo avo vanoita zvakaipa. Nokuti souswa vachaoma nokukurumidza, somuriwo wakasvibira vachakurumidza kuoma. Vimba naJehovha uite zvakanaka, gara panyika ufarikane pamafuro manyoro. Farikana muna Jehovha, uye iye achakupa zvinodikanwa nomwoyo wako. Isa nzira yako kuna Jehovha, uvimbe naye, uye iye achaita izvi. Achaita kuti kururama kwako kupenye samambakwedza, nokururamisirwa kwako sezuva ramasikati. Nyarara pamberi paJehovha, umurindire, unyerere. Usava neshungu kana vanhu vachibudirira panzira dzavo, pavanoita mano avo akaipa avakaronga. Rega kutsamwa, uzvidzore pahasha. Usava neshungu zvinokutungamirira mune zvakaipa, nokuti vasakarurama vachagurwa, asi avo vanomirira Jehovha vachagara nhaka yenyika. Chinguva chiduku duku vakaipa vachazovapozve, kunyange ukavatsvaka havazowanikwi. Asi vanyoro vachagara nhaka yenyika, uye vachafarikana norugare rukuru. Vakaipa vanofungira vakarurama mano akaipa, uye vanorumanyira meno avo. Asi Ishe anoseka vakaipa, nokuti anoziva kuti zuva ravo riri kuuya. Vakaipa vanovhomora munondo, uye vanowembura uta kuti vawisire pasi varombo navanoshayiwa, kuti vauraye avo vane nzira dzakarurama. Asi minondo yavo ichabaya mwoyo yavo pachavo, uye uta hwavo huchavhunika. Zvishoma zvowakarurama zviri nani kupinda pfuma yavakaipa vazhinji, nokuti simba ravakaipa richavhuniwa. Asi Jehovha anotsigira vakarurama. Mazuva avakarurama anozivikanwa naJehovha, uye nhaka yavo ichagara nokusingaperi. Panguva yamatambudziko havanganyadziswi. Kumazuva enzara ivo vachava nezvakawanda, asi vakaipa vachaparara. Vavengi vaJehovha vachafanana norunako rweminda, vachanyangarika soutsi. Vakaipa vanokwereta uye havadzori, asi vakarurama vanopa zvakawanda. Avo vanoropafadzwa naJehovha vachagara nhaka yenyika, asi avo vaanotuka vachaparadzwa. Kana Jehovha achifarira nzira yomunhu, anosimbisa mafambiro ake. Kunyange akagumburwa haangawi, nokuti Jehovha anomutsigira noruoko rwake. Ndakanga ndiri muduku, uye zvino ndakwegura, asi handina kumboona vakarurama vachiraswa, kana vana vavo vachipemha chingwa. Vanogara vachingopa vamwe, uye vachikweretesa pasina muripo. Vana vavo vacharopafadzwa. Dzoka pane zvakaipa ugoita zvakanaka, ipapo uchagara panyika nokusingaperi. Nokuti Jehovha anoda vanoruramisira, uye haangazosiyi vanhu vake vakatendeka. Vachadzivirirwa nokusingaperi, asi vana vowakaipa vachaparadzwa. Vakarurama vachagara nhaka yenyika, uye vachagara mairi nokusingaperi. Muromo womunhu akarurama unotaura uchenjeri, uye rurimi rwake runotaura kururamisira. Murayiro waJehovha wake uri pamwoyo wake, tsoka dzake hadzitedzemuki. Vakaipa vanovandira vakarurama vachitsvaka upenyu hwavo chaihwo, asi Jehovha haangavasiyi vari musimba ravo. Kana
kuvarega vachipomerwa kana vamira pakutongwa. Rindira Jehovha uye uchengete nzira yake. Achakusimudzira kuti ugare nhaka yenyika. Kana vakaipa voparadzwa, iwe uchazviona. Ndakaona munhu akaipa uye ano utsinye achibudirira somuti wakasvibira pavhu romunyika yawo. Asi nokukurumidza akapfuura uye akasazovapozve. Kunyange ndakamutsvaka haana kuzowanikwa. Cherechedza asina mhosva, ongorora akarurama, ane ramangwana rakanaka, munhu worugare. Asi vatadzi vose vachaparadzwa. Ramangwana rowakaipa richagurwa. Ruponeso rwavakarurama runobva kuna Jehovha. Ndiye nhare yavo panguva yamatambudziko. Jehovha anovabatsira uye anovanunura. Anovanunura kubva kuna vakaipa uye anovaponesa nokuti vanovanda maari. Mapisarema, chitsauko cha37. Haiwa Jehovha, musandirayira mukutsamwa kwenyu kana mukundiranga muhasha dzenyu, nokuti miseve yenyu yandibaya uye ruoko rwenyu rwawira pamusoro pangu. Mumuviri mangu hamuchina utano nokuda kwehasha dzenyu. Mapfupa angu apera simba nokuda kwechivi changu. Mhosva yangu yandiremera somutoro unorema kwazvo kuutakura. Maronda angu aora uye anosemesa nokuda kwoupenzi hwokutadza kwangu. Ndakotamiswa uye ndaderedzwa kwazvo. Ndinofamba ndichichema zuva rose. Musana wangu wazara nokupisa kunorwadza. Muviri wangu hauchina utano. Ndarukutika uye ndapwanyika chose. Ndiri kugomera nokurwadza kwomwoyo. Haiwa Ishe, zvose zvandinoshuva zviri pachena pamberi penyu. Kugomera kwangu hakuna kuvanzika kwamuri. Hana yangu inorova, simba rangu rapera. Kunyange nechiedza chabva pameso angu. Shamwari dzangu navafambidzani vanondijenga nokuda kwamaronda angu. Vavakidzani vangu vanogara kure neni. Avo vanotsvaka kundiuraya vanonditeya nemisungo yavo. Avo vanoda kundikuvadza vanotaura nezvokuparadzwa kwangu zuva rose. Vanorangana zvounyengeri. Ini ndafanana nematsi isinganzwi, sembeveve isingagoni kushamisa muromo wayo. Ndava somunhu asinganzwi, ano muromo usingapinduri. Haiwa Jehovha, ndakakumirirai. Muchapindura imi Ishe Mwari wangu. Nokuti ndakati, musavarega vachifarira kutambudzika kwangu kana kuzvisimudzira pamusoro pangu rutsoka rwangu parunotedzemuka. Nokuti ndava pedyo nokuwa uye kurwadziwa kwangu kunogara neni. Ndinoreurura chivi changu chinonditambudza. Vavengi vangu vane simba vazhinji, vanondivenga ndisina mhosva vakawanda. Ivavo vanotsiva zvakanaka zvangu nezvakaipa. Vanondireva pandinotevera zvakanaka. Haiwa Jehovha, regai kundisiya, regai kuva kure neni, imi Mwari wangu. Haiwa Ishe muponesi wangu, kurumidzai kuuya kuzondibatsira. Mapisarema, chitsauko cha37. Ndakati, ndichangwarira nzira dzangu nokuchengeta rurimi rwangu pachivi. Ndichaisa matomu pamuromo wangu kana vakaipa vari pamberi pangu. Asi pandakanga ndinyerere uye ndakadzikama, ndisingatauri kana chakanaka zvacho, kurwadziwa kwangu kwakawedzerwa. Mwoyo wangu wakapisa mukati mangu uye pandakafungisisa moto ukapisa. Ipapo ndakataura norurimi rwangu ndikati, ndiratidzei imi Jehovha magumo oupenyu hwangu nokuwanda kwamazuva angu. Ndizivisei kupfuura kwoupenyu hwangu. Makaita mazuva angu soupamhi hwechanza changu. Kuwanda kwamakore angu kwakaita sechinhu chisipo pamberi penyu. Upenyu hwomunhu mumwe nomumwe mweya bedzi. Munhu anongori mumvuri zvaanofamba-famba hake. Anofamba nomufaro mukuru, asi zvinongova pasina. Anounganidza pfuma asingazivi achazoitora. Asi zvino Ishe, ndakamirireiko? Tariro yangu iri mamuri. Ndiponesei pakudarika kwangu kwose. Regai kundiita chiseko chamapenzi. Ndakanga ndinyerere, handina kushamisa muromo wangu, nokuti ndimi makaita izvi. Bvisai shamhu yenyu kwandiri. Ndakundwa nokurova kworuoko rwenyu. Munorayira uye munoranga vanhu nokuda kwezvivi zvavo. Munoparadza pfuma yavo sechipfukuto, munhu mumwe nomumwe mweya zvawo. Inzwai munyengetero wangu, imi Jehovha. Rerekerai nzeve yenyu pandinochemera rubatsiro. Regai kuva matsi pakuchema kwangu, nokuti ndigere nemi somutorwa, somweni sezvakanga zvakaita madzibaba angu ose. Ringirai kure neni kuti ndimbofarazve ndisati ndabva uye ndisisipo. Mapisarema, chitsauko cha 40.
Ndakamirira Jehovha nomwoyo murefu, iye akatendeukira kwandiri akanzwa kuchema kwangu. Akandibudisa mugomba rakadzika kunze kwamatope netsvina. Akamisa tsoka dzangu padombo, akandipa nzvimbo yakasimba kuti ndimirepo. Akaisa rwiyo rutsva mumuromo mangu, rwiyo rwokurumbidza Mwari wedu. Vazhinji vachaona uye vachatya, uye vachaisa ruvimbo rwavo muna Jehovha. Akaropafadzwa munhu akaita Jehovha ruvimbo rwake, asingatariri kuna vanozvikudza, kuna avo vanotsaukira kuna vamwari venhema. Haiwa Jehovha Mwari wangu, zvizhinji zvishamiso zvamakaita, zvinhu zvamakatirongera, hakuna angazvirondedzera kwamuri. Dai ndingataura nokureva pamusoro pazvo, zvaizowandisa kuzvizivisa. Hamuna kufarira zvibayiro nezvipo, asi nzeve dzangu makadziboora. Zvibayiro zvinopiswa nezvipiriso zvezvivi hamuna kuzvireva. Ipapo ndakati, ndiri pano hangu, ndauya zvakanyorwa mubhuku pamusoro pangu. Ndinofarira kuita kuda kwenyu, imi Mwari wangu. Murayiro wenyu uri mukati momwoyo wangu. Ndinoparidza kururama paungano huru, handidziviri miromo yangu sokuziva kwenyu, imi Jehovha. Handivanzi kururama kwenyu mumwoyo mangu. Ndinotaura nezvokutendeka kwenyu noruponeso rwenyu. Handivanzi rudo rwenyu nechokwadi chenyu paungano huru. Regai kundinyima ngoni dzenyu, imi Jehovha. Rudo rwenyu nechokwadi chenyu ngazvindidzivirire nguva dzose, nokuti matambudziko asingaverengeki akandikomberedza. Zvivi zvangu zvakandibata uye handigoni kuona. Zvakawanda kupfuura bvudzi romumusoro mangu, uye mwoyo wangu waneta mukati mangu. Haiwa Jehovha, kundiponesa ngakukufadzei. Haiwa Jehovha, kurumidzai kundibatsira. Vose vanotsvaka kutora upenyu hwangu ngavanyadziswe uye vanyonganiswe. Vose vanoda kuparadzwa kwangu ngavadzoserwe shure, vanyadziswe. Avo vose vanoti kwandiri, hekani waro, hekani waro, ngavavhundutswe nokuda kwenyadzi dzavo. Asi vose vanokutsvakai ngavafare uye vafarisise mamuri. Avo vanoda ruponeso rwenyu ngavarambe vachiti, Jehovha ngaakudzwe. Asi ndiri murombo nomushayiwi, dai Jehovha vandifungawo. Ndimi mubatsiri wangu nomununuri wangu. Haiwa Mwari wangu, musanonoka henyu. Mapisarema, chitsauko cha41. Akaropafadzwa uyo ane hanya navasina simba. Jehovha anomurwira panguva dzokutambudzika. Jehovha achamudzivirira uye achachengetedza upenyu hwake. Achamuropafadza panyika uye haangamusiyi kuchido chavavengi vake. Jehovha achamururamisa panhoo yake yourwere uye achamuponesa panhoo yake yourwere. Ini ndakati, haiwa Jehovha, ndinzwirei ngoni, ndiporesei nokuti ndakakutadzirai. Vavengi vangu vachindigodora vanoti, achafa riniko uye zita rake rigoparara. Kana mumwe achiuya kuzondiona anotaura zvenhema, mwoyo uchiunganidza makuhwa, ipapo anobuda ondozviparadzira kumwe. Vavengi vangu vose vanoita zevezeve pamwe chete pamusoro pangu. Vanondifungira zvakaipisisa vachiti, chirwere chakaipa chakamubata, haachazombomukizve panzvimbo paakarara. Kunyange neshamwari yangu yapedyo, yandaivimba nayo, yandaigovana zvokudya nayo, yandisimudzira chitsitsinho chayo. Asi iyemi Jehovha, mune tsitsi neni. Ndisimudzei kuti ndivatsive. Ndinoziva kuti munofadzwa neni, nokuti muvengi wangu haandikundi. Munonditsigira pakutendeka kwangu, uye munondiisa pamberi penyu nokusingaperi. Kurumbidzwa ngakuve kuna Jehovha Mwari waIsraeri, kubva pakusingaperi kusvikira nokusingaperi. Ameni naameni. Mapisarema, chitsauko cha42. Senondo inodokwairira hova dzemvura, saizvozvo mweya wangu unodokwairira imi Mwari. Mweya wangu une nyota kuna Mwari, nyota yaMwari mupenyu. Ndingaenda riniko kundosangana naMwari? Misodzi yangu yanga iri zvokudya zvangu masikati nousiku, asi zuva rose vanhu vanoti kwandiri, Mwari wako aripiko? Ndinorangarira zvinhu izvi pandinodurura mweya wangu, mafambiro andaiita navazhinji ndichitungamirira mudungwe wavanhu kuimba yaMwari, nokupembera nomufaro uye nokuvonga pakati pavazhinji pamutambo. Wakasuwireiko, nhai mweya wangu? Unotambudzwa neiko mukati mangu? Isa tariro yako muna Mwari, nokuti ndichamurumbidzazve muponesi wangu naMwari wangu. Mweya wangu wakaneta mukati mangu, naizvozvo ndichakurangarirai ndiri kunyika yeJorodhani, pamatunhu akakwirira eHerimoni, kubva pagomo reMizari, pakadzika panodana pakadzika mukutinhira kwamapopopo emvura.
Mafungu enyu ose namafashamu akapfuura napamusoro pangu. Masikati Jehovha anorayira rudo rwake pausiku, rwiyo rwake runeni. Munyengetero kuna Mwari woupenyu hwangu, ndinoti kuna Mwari dombo rangu, makandikanganwireiko? Ndinofambireiko ndichichema? Ndakadzvinyirirwa nomuvengi, mapfupa angu atambura nokurwadza kworufu, sezvo vavengi vangu vachindizvidza zuva rose vachiti kwandiri, Mwari wako aripiko? Wakasuwireiko, nhai mweya wangu? Unotambudzwa neiko mukati mangu? Isa tariro yako muna Mwari, nokuti ndichamurumbidzazve, muponesi wangu naMwari wangu. Mapisarema, chitsauko chemakumi mana netatu. Ndiruramisirei imi Mwari, uye mundireverere mhaka yangu parudzi rusina Mwari. Ndinunurei pavanhu vanonyengera nevakaipa. Ndimi Mwari nhare yangu, mandirambireiko? Ndinofambireiko pose ndichichema, ndichidzvinyirirwa navavengi? Tumirai chiedza chenyu nechokwadi chenyu, ngazvinditungamirire, ngazvindisvitse kugomo renyu dzvene, kunzvimbo yamunogara. Ipapo ndichaenda kuaritari yaMwari, kuna Mwari, iye mufaro wangu nomudikani wangu. Ndichakurumbidzai nembira, imi Mwari, Mwari wangu. Wakasuwireiko, nhai mweya wangu? Unotambudzwa neiko mukati mangu? Isa tariro yako muna Mwari, nokuti ndichamurumbidzazve, muponesi wangu naMwari wangu. Mapisarema, chitsauko chemakumi mana nemana. Haiwa Mwari, takanzwa nenzeve dzedu madzibaba edu akatiudza zvamakaita pamazuva avo, pamazuva ekare. Noruoko rwenyu makadzinga ndudzi uye makasima madzibaba edu, makapwanya marudzi mukaita kuti madzibaba edu abudirire. Havana kuzviwanira nyika nomunondo wavo, uye ruoko rwavo haruna kuvakundisa. Rwakanga rwuri ruoko rwenyu rworudyi, iro ruoko rwenyu nokupenya kwechiso chenyu, nokuti imi makavada. Ndimi mambo wangu naMwari wangu, anorayira kukunda kwaJakobho. Kubudikidza nemi tinosunda vavengi vedu shure, kubudikidza nezita renyu tinotsika vavengi vedu netsoka dzedu. Handivimbi nouta hwangu, munondo wangu haundivigiri kukunda, asi imi munotipa kukunda pamusoro pavavengi vedu. Munonyadzisa vadzivisi vedu. Tinozvirumbidza muna Mwari zuva rose, uye ticharumbidza zita renyu nokusingaperi. Asi zvino matiramba uye matininipisa, hamuchabudi nehondo dzedu. Makaita kuti tidududze pamberi pavavengi vedu, uye vadzivisi vedu vakatipamba. Makatiramwira kumudyisa makwai, uye makatiparadzira pakati pendudzi. Makatengesa vanhu venyu pasina, hamuna kuwana kana chinhu pakuvatengesa. Makatiita chiseko kuvavakidzani vedu, chinozvidzwa nechinosekwa chaavo vakatipoteredza. Makatiita tsumo pakati pendudzi, vanhu vanotidzungudzira misoro. Kunyadziswa kwangu kuri pamberi pangu zuva rose, uye chiso changu chakafukidzwa nenyadzi. Pakuseka kwaavo vanondizvidza nokundirwisa, nokuda kumuvengi agarira kutsiva. Zvose izvi zvakaitika kwatiri, kunyange takanga tisina kukukanganwai kana kuva vasina kutendeka kusungano yenyu. Mwoyo yedu yakanga isati yafuratira, tsoka dzedu dzakanga dzisati dzatsauka panzira yenyu. Asi makatipwanya mukatiita nzvimbo yamakava, uye mukatifukidza nerima guru. Dai takanga takakanganwa zita raMwari wedu, kana kutambanudzira maoko edu kuna Mwari wavatorwa. Mwari haaizviziva here, sezvo achiziva zvakavanzika zvomwoyo? Asi nokuda kwenyu takatarisana norufu zuva rose, tinotorwa samakwai anobayiwa. Mukai imi Ishe, munovatireiko? Zvisimudzei, regai kutiramba nokusingaperi. Ko, munovanzirei chiso chenyu muchikanganwa kutambudzika nokudzvinyirirwa kwedu? Takawisirwa muguruva, miviri yedu inonamatira pavhu. Simukai mutibatsire, tidzikinurei nokuda kworuoko rwenyu rusingaperi. Mapisarema, chitsauko chemakumi mana neshanu. Mwoyo wangu unobvongodzwa nedingindira rakanaka pandinodetembera mambo. Ndima dzangu, rurimi rwangu, chinyoreso chomunyori anogona. Imi makanakisisa pavanhu vose, uye miromo yenyu yakazadzwa nenyasha, sezvo Mwari akakuropafadzai nokusingaperi. Sungai munondo wenyu parutivi, imi wamasimba, zvishongedzei nokubwinya noumambo. Paumambo hwenyu kwirai mukunde kwazvo, makamirira chokwadi, kuzvininipisa nokururama. Ruoko rwenyu rworudyi ngaruratidze mabasa enyu anotyisa. Miseve yenyu inopinza ngaibaye mwoyo yavavengi vamambo. Ndudzi ngadziputsikire
pasi petsoka dzenyu. Chigaro chenyu imi Mwari chichagara nokusingaperi-peri. Tsvimbo yokururamisira ichava tsvimbo youmambo hwenyu. Imi munoda kururama uye munovenga zvakaipa. Naizvozvo Mwari, Mwari wenyu akakuisai pamusoro peshamwari dzenyu nokukuzodzai namafuta omufaro. Nguo dzenyu dzose dzinonhuhwirira mura, arosi nekasiya zvinobva kumizinda yamadzimambo yakashongedzwa nenyanga dzenzou. Kurira kwehungiso kunokufadzai. Vanasikana vamadzimambo vari pakati pavakadzi vanokudzwa. Kuruoko rwenyu rworudyi kuno mwenga akashongedzwa negoridhe reOfiri. Teerera iwe mwanasikana, rangarira uye urerekere nzeve yako. Kanganwa vanhu vako neimba yababa vako. Mambo ayevedzwa norunako rwako mukudze, nokuti ndiye ishe wako. Mwanasikana weTire achauya nechipo, vanhu vakapfuma vachatsvaka nyasha kwauri. Mwanasikana wamambo akanaka kwazvo mukati meimba yake. Nguo yake yakarukirirwa negoridhe, akapfeka nguo dzakashongedzwa. Achaperekedzwa kuna mambo. Shamwari dzake idzo mhandara dzinomutevera uye vanouyiswa kwamuri. Vanoperekedzwa vachapinda nomufaro nokufarisisa. Vanopinda mumuzinda wamambo. Vanakomana venyu vachatsiva nzvimbo yamadzibaba enyu. Muchavaita machinda panyika yose. Ndichaita kuti kurangarirwa kwenyu kurambe kuripo kusvikira kuzvizvarwa zvose. Naizvozvo ndudzi dzichakurumbidzai nokusingaperi-peri. Mapisarema, chitsauko cha40. Mwari ndiye utiziro hwedu nesimba redu, ndiye mubatsiri anogara aripo panguva yokutambudzika. Naizvozvo hatizotyi kunyange nyika ikashanduka uye makomo akawira mukatikati megungwa, kunyange mvura yaro ikatinhira uye ikapupuma furo, uye makomo akadengenyeswa namafungu aro. Pane rwizi ruripo rine hova dzinofadza guta raMwari, nzvimbo tsvene yowokumusoro-soro. Mwari ari mukati maro, haringawiri pasi. Mwari acharibatsira panguva yemambakwedza. Ndudzi dzinoita bope, umambo hunoondomoka. Anotaura nenzwi guru, nyika yonyongodeka. Jehovha Wamasimba Ose anesu, Mwari waJakobho ndiye nhare yedu. Uyai muone mabasa aJehovha, kuparadza kwaakaita panyika. Anoita kuti hondo dzigume kusvikira kumagumo enyika. Anovhuna uta uye anovhuna-vhuna mapfumo. Anopisa nhoo nomoto. Mirai muzive kuti ndini Mwari. Ndichakudzwa pakati pendudzi, ndichisimudzirwa panyika. Jehovha Wamasimba Ose anesu, Mwari waJakobho ndiye nhare yedu. Mapisarema, chitsauko cha40. Uchirai maoko imi vanhu vose, pururudzai kuna Mwari nokudanidzira kwomufaro. Jehovha wokumusoro-soro anotyisa sei, iye mambo mukuru pamusoro penyika yose. Akaisa ndudzi dzavanhu pasi pedu, marudzi pasi petsoka dzedu. Akatitsaurira nhaka yedu, iyo pfuma yaJakobho waakada. Mwari anokwidza pakati pokudanidzira kwomufaro, Jehovha pakati pokurira kwehwamanda. Imbirai Mwari nziyo dzokurumbidza, murumbidzei nenziyo. Imbirai mambo wedu nziyo dzokurumbidza, murumbidzei nenziyo. Nokuti Mwari ndiye mambo wenyika yose. Muimbirei pisarema rokurumbidza. Mwari anotonga pamusoro pendudzi dzose. Mwari agere pamusoro pechigaro chake chitsvene. Makurukota amarudzi aungana savanhu vaMwari waAbhurahama. Nokuti madzimambo enyika ndeaMwari, iye anokudzwa zvikuru kwazvo. Mapisarema, chitsauko cha40. Jehovha mukuru uye anofanira kurumbidzwa kwazvo muguta raMwari wedu, mugomo rake dzvene. Rakanaka pakukwirira kwaro, mufaro wenyika yose. Sokumusoro-soro kweZafoni ndizvo zvakaita gomo reZioni, guta ramambo mukuru. Mwari ari munhare dzaro, akazviratidza kwariri kuti ndiye nharire yaro. Madzimambo akati abatanidza mauto, vakati vafamba pamwe chete kundorwa, vakariona vakashamiswa, vakatiza nokutya. Vakabatwa nokudedera ipapo nokurwadziwa sekwomukadzi anosununguka. Makavaparadza sezvakaitwa zvikepe zveTashishi, zvakaputswa-putswa nemhepo yokumabvazuva. Sezvatakanzwa ndizvo zvataona muguta raJehovha Wamasimba Ose, muguta raMwari wedu. Mwari anorisimbisa nokusingaperi. Tiri mukati metemberi yenyu, imi Mwari, tinofungisisa nezvorudo rwenyu rusingaperi. Sezvakaita zita renyu imi Mwari, kurumbidzwa kwenyu kunosvika kumagumo enyika. Ruoko rwenyu rworudyi ruzere nokururama. Gomo reZioni rinofarisisa, misha yeJudha inofara nokuda kwokutonga kwenyu.
Famba-fambai muZioni, ripoteredzei, verengai shongwe dzaro, fungisisai zvakanaka nezvamasvingo aro, cherechedzai nhare dzaro kuti mugotaura nezvazvo kuchizvarwa chinotevera, nokuti Mwari uyu ndiye Mwari wedu nokusingaperi-peri, iye achava muperekedzi wedu kusvikira kumagumo. Mapisarema, chitsauko che40. Inzwai izvi, imi vanhu mose, teererai imi mose mugere panyika, vapasi navapamusoro, vapfumi navarombo pamwe chete. Muromo wangu uchataura nouchenjeri, kutaura kunobva pamwoyo wangu kuchapa kunzwisisa. Ndicharerekera nzeve yangu kuchirahwe, nembira dzichadudzira shoko rangu rakavanzika. Ndinotyireiko kana mazuva akaipa achiuya, kana vanyengeri vakaipa vandikomberedza, vaya vanovimba nepfuma yavo, vanozvikudza nepfuma yavo zhinji? Hakuna munhu anodzikinura upenyu hwomumwe kana kupa Mwari rudzikinuro rwake. Rudzikinuro rwoupenyu runokosha, hakuna muripo unoringana nawo kuti ararame nokusingaperi, uye kuti asaona kuora, nokuti vose vanogona kuona kuti vanhu vakachenjera vanofa, mapenzi navasina pfungwa zvimwe chetezvo vanofa, uye vanosiyira vamwe pfuma yavo. Marinda avo achagara ari dzimba dzavo nokusingaperi, nougaro hwavo kusvikira kuzvizvarwa zvisingaperi. Kunyange vakanga vakapa nyika mazita avo, asi munhu kunyange ane pfuma yake haagari, akafanana nemhuka dzinofa. Ndiwo magumo aivavo vanovimba nezvavanoita, magumo avateveri vavo vanotenda zvavanotaura. Samakwai vakatarirwa kuenda kuguva, uye rufu ruchavadya. Vakarurama vachavatonga mangwanani, chimiro chavo chichaora murinda kure nedzimba dzavo dzoumambo. Asi Mwari achadzikinura upenyu hwangu kubva muguva, zvirokwazvo achanditora iye. Usanyanya kutya kana munhu apfuma, kana kubwinya kweimba yake kwawedzerwa, nokuti haana chaachatora paanofa. Kubwinya kwake hakungaburukiri naye murinda. Kunyange paairarama aizviti akaropafadzwa, uye vanhu vachirumbidza munhu paanobudirira, achabatana norudzi rwamadzibaba ake, vasingazoonizve chiedza choupenyu. Munhu ane pfuma zhinji asinganzwisisi akaita semhuka dzinofa. Mapisarema, chitsauko che50. Iye wamasimba, Mwari Jehovha, anotaura uye anodana nyika kubva pakubuda kwezuva kusvikira kwarinovirira, kubva kuZioni rakakwana parunako. Mwari anopenya, Mwari wedu anouya uye haanganyarari. Moto unoparadza pamberi pake, uye dutu rine hasha rakamupoteredza. Anodana matenga kumusoro uye nenyika kuti atonge vanhu vake achiti, ndiunganidzirei vatsvene vangu vakaita sungano neni nechibayiro. Uye matenga anoparidza kururama kwake, nokuti Mwari amene ndiye mutongi. Inzwai imi vanhu vangu, uye ndichataura, imi Israeri, uye ndichapupura pamusoro penyu. Ndini Mwari, Mwari wenyu. Handikutukei nokuda kwezvibayiro zvenyu kana zvipiriso zvenyu zvinopiswa, zvinogara zviri pamberi pangu. Handisi kuda hando inobva mudanga rako, kana mbudzi inobva muzvirugu zvako, nokuti mhuka dzose dzesango ndedzangu, nemombe pamakomo chiuru. Ndinoziva shiri dzose dziri mumakomo, uye zvisikwa zvose zvesango ndezvangu. Kana dai ndaiva nenzara handaikuudza iwe, nokuti nyika ndeyangu nezvose zviri mairi. Ko, ndinodya nyama yehando kana kunwa ropa rembudzi here? Bayirai zvibayiro zvokuvonga kuna Mwari, zadzisai zvamakapikira wokumusoro-soro, uye mudane kwandiri pazuva rokutambudzika. Ndichakurwirai, uye imi muchandikudza. Asi kuna vakaipa Mwari anoti, ko, une mvumo ipiko iwe yokuti ududzire mutemo wangu, kana kuisa sungano yangu pamiromo yako? Unovenga kurayira kwangu, uye unorasira mashoko angu shure kwako. Paunoona mbavha unowadzana nayo, unogoverana nemhombwe mugove wako. Unoshandisa muromo wako kuita zvakaipa, uye unorovedza rurimi rwako kukunyengera. Unogara uchipomera hama yako, uye unoitira mwanakomana wamai vako makuhwa. Zvinhu izvi wakazviita, ini ndikaramba ndinyerere. Wakafunga kuti ndakafanana newe, asi ndichakutsiura, uye ndichaisa mhosva iyi pamberi pako. Fungai izvi, imi vanokanganwa Mwari, kuti ndirege kukubvambura-bvamburai mukashaya.
angakununurai. Munhu anobayira chibayiro chokuvonga ndiye anondikudza uye anogadzira nzira kuitira kuti ndimuratidze ruponeso rwaMwari. Mapisarema, chitsauko chemakumi mashanu neimwe. Ndinzwirei tsitsi imi Mwari nokuda kworudo rwenyu rusingaperi. Dzimai kudarika kwangu nokuda kwengoni dzenyu huru. Shambidzai zvakaipa zvangu zvose uye mundinatse kubva pachivi changu. Nokuti ndinoziva kudarika kwangu uye chivi changu chinogara chiri pamberi pangu. Ndakakutadzirai imi moga nokuita chinhu chakaipa pamberi penyu, kuti munzi makarurama. Pamunotaura uye musapomerwa mhosva pakutonga kwenyu. Zvirokwazvo ndakanga ndiri mutadzi pandakaberekwa, ndiri mutadzi kubva pandakaumbwa mudumbu ramai vangu. Zvirokwazvo imi munoda chokwadi pakati pomwoyo, munondidzidzisa uchenjeri panzvimbo yomukatikati. Ndinatsei nehisopi, ipapo ndichachena; ndishambidzei, ipapo ndichachena sechando. Ndiitei kuti ndinzwe mufaro nokufarisisa. Itai kuti mapfupa amakapwanya afare. Vanzai chiso chenyu pazvivi zvangu uye mudzime zvakaipa zvangu zvose. Sikai mukati mangu mwoyo wakachena, imi Mwari, uye muvandudze mweya wakarurama mukati mangu. Regai kundirasa pamberi penyu kana kubvisa mweya wenyu mutsvene kwandiri. Dzoreraizve kwandiri mufaro woruponeso rwenyu uye mundipe mweya unoda kuti undiraramise. Ipapo ndichadzidzisa vadariki nzira dzenyu uye vatadzi vachatendeukira kwamuri. Ndiponesei pamhosva yeropa, imi Mwari, iyemi Mwari anondiponesa. Ipapo rurimi rwangu ruchaimba zvokururama kwenyu. Haiwa Ishe, zarurai miromo yangu, ipapo muromo wangu uchaparidza rumbidzo yenyu. Hamufariri chibayiro ndingadai ndakuvigirai imi. Hamufariri zvipiriso zvinopiswa, zvibayiro zvaMwari, mweya wakaputsika, mwoyo wakaputsika nowakapwanyika. Imi Mwari, hamuzoushori. Pamufaro wenyu wakanaka, itai kuti Zioni ribudirire. Muvake masvingo eJerusarema. Ipapo pachava nezvibayiro zvakarurama, zvipiriso zvinopiswa zvakazara zvinokufadzai. Ipapo hando dzichabayirwa paaritari yenyu. Mapisarema, chitsauko chemakumi mashanu nembiri. Ko, unozvikudzirei pane zvakaipa, iwe murume wesimba? Unozvikudzirei zuva rose, iyewe unonyadzisa pamberi paMwari? Rurimi rwako runofarira zvokuparadza, rwakaita sechisvo chakarodzwa. Iyewe unogara uchingonyengera, unoda zvakaipa pachinzvimbo chezvakanaka, kureva nhema pachinzvimbo chokutaura chokwadi. Unoda shoko rimwe nerimwe rinoparadza, iwe rurimi runonyengera. Zvirokwazvo Mwari achakuburitsira kukuparadzwa kusingaperi. Achakubvuta agokubvisa mutende rako. Achakudzura kubva munyika yavapenyu. Vakarurama vachazviona uye vachatya. Vachamuseka vachiti, houno zvino munhu asina kuita Mwari nhare yake, asi aivimba nepfuma yake zhinji, uye aisimba nokuparadza vamwe. Asi ini ndakaita somuti womuorivhi unokura zvakanaka mumba maMwari. Ndinovimba norudo rusingaperi rwaMwari nokusingaperi-peri. Ndichakurumbidzai nokusingaperi nokuda kwezvamakaita. Ndichavimba nezita renyu, nokuti zita renyu rakanaka. Ndichakurumbidzai pamberi pavatsvene venyu. Mapisarema, chitsauko chemakumi mashanu netatu. Benzi rinoti mumwoyo maro Mwari hakuna. Vakaora uye nzira dzavo dzakaipa. Hakuna anoita zvakanaka. Mwari anotarira ari kudenga pavanakomana vavanhu, kuti aone kana aripo anonzwisisa, kana aripo anotsvaka Mwari. Mumwe nomumwe wavo akadzokera shure, havakava vakaora pamwe chete. Hakuna anoita zvakanaka, kunyange nomumwe. Ko, vaiti vezvakaipa havangadzidzi here, vaya vanodya vanhu vangu savanhu vanodya chingwa, uye vasingadani kuna Mwari? Havo vakazadzwa nokutya, ipo pasina chavangatya. Mwari akaparadzira mapfupa avanhu vaikurwisa. Makavanyadzisa nokuti Mwari akavazvidza. Haiwa, dai ruponeso rwaIsraeri rwabuda kubva muZioni! Mwari paachadzosera nhaka yavanhu vake, Jakobho ngaafarisise uye Israeri ngaafarisise. Mapisarema, chitsauko chemakumi mashanu nenomwe. Ndiponesei imi Mwari nezita renyu.
ndiruramisirei nesimba renyu. Inzwai munyengetero wangu, imi Mwari. Teererai kumashoko omuromo wangu. Vatorwa vanondirwisa, vanhu vane utsinye vanotsvaka upenyu hwangu, vanhu vasingazivi Mwari. Zvirokwazvo Mwari ndiye mubatsiri wangu, Ishe ndiye anonditsigira. Zvakaipa ngazvimonere pane avo vanondireva, muvaparadze pakutendeka kwenyu. Ndichakubayirai chipiriso chokungopa, ndicharumbidza zita renyu, imi Jehovha, nokuti rakanaka, nokuti akandirwira pamatambudziko angu ose, uye mukukunda meso angu akatarisa vavengi vangu. Mapisarema, chitsauko che55. Rerekerai nzeve yenyu kumunyengetero wangu, imi Mwari. Regai kushaya hanya nokukumbira kwangu. Ndinzwei uye ndipindureiwo. Pfungwa dzangu dzinondinetsa uye ndiri kushushikana. Pandinonzwa inzwi romuvengi wangu, pandinodzokorwa navakaipa, nokuti vanodururira matambudziko pamusoro pangu, uye vanondituka mukutsamwa kwavo. Mwoyo wangu unorwadziwa mukati mangu, kutyiswa kworufu kunondiwira, kutya nokudedera zvakandibata, kutya kukuru kwakandifukidza. Ini ndakati, haiwa, dai ndina mapapiro enjiva, ndaibhururukira kure ndikandozorora hangu, ndaitizira kure kwazvo ndikandogara mugwenga. Ndaikurumidza kundovanda panzvimbo yangu, kure nemafungu nedutu. Nyonganisai vakaipa, imi Ishe, kanganisai mutauro wavo, nokuti ndinoona mhirizhonga nokurwa muguta. Masikati nousiku vanopoterera masvingo aro, chinyararire, utsinye nokumanikidza zviri mukati maro. Masimba okuparadza azere muguta, kutyisidzira nenhema hazvibvi munzira dzaro. Dai ndatukwa nomuvengi, ndaigona kushinga hangu. Dai muvengi aindimukira, ndaigona kumuvanda hangu. Asi ndiwe munhu akaita seni, mumwe wangu, shamwari yangu yapedyo, yandaimbofarira kuwadzana nayo, pataifamba navazhinji mumba maMwari. Rufu ngaruwane vavengi vangu vasingafungiri, ngavaburukire muguva vari vapenyu, nokuti kuipa kwakawana pokugara pakati pavo. Asi ini ndinodana kuna Mwari, uye Jehovha anondiponesa. Madekwana, mangwanani namasikati ndinochema mukushushikana, uye iye anonzwa inzwi rangu. Anondidzikinura ndisina kukuvara kubva pahondo inondirwisa, kunyange zvazvo vazhinji vachindipikisa. Mwari agere pachigaro choushe nokusingaperi, achavanzwa agovaninipisa. Ivo vanhu vasingamboshanduri nzira dzavo, uye vasingatyi Mwari. Mumwe wangu anorova shamwari dzake, anoputsa sungano yake, mutauro wake unotsvedzerera, asi kurwa kuri mumwoyo make. Mashoko ake anopfavisa kukunda mafuta, asi minondo yakavhomorwa. Kanda kufunganya kwako pana Jehovha, uye iye achakusimbisa. Haazombotenderi vakarurama kuti vawire pasi, asi imi, iyemi Mwari, muchaburutsira vakaipa pasi mugomba rokuora. Vanhu vanokarira ropa navanyengeri havangararami hafu yamazuva avo, asi kana ndirini ndinovimba nemi. Mapisarema, chitsauko che50. Ndinzwirei ngoni, imi Mwari, nokuti vanhu vanondidzinganisa nehasha. Zuva rose vanorwa neni. Vavengi vangu vanondidzinganisa zuva rose, vazhinji vanorwa neni mukuzvikudza kwavo. Pandinenge ndotya, ndichavimba nemi. Muna Mwari, iye ane shoko randinorumbidza, muna Mwari ndinovimba, handichazotyi. Ko, munhu anofa angandiitei? Zuva rose vanomonyorora mashoko angu, vanogara vachirangana kundikuvadza. Vanorangana, vanovandira, vanocherechedza mafambiro angu, vachishuva kundiuraya. Ngavasapunyuka savasina mhaka. Koromorerai ndudzi pasi mukutsamwa kwenyu, imi Mwari. Nyorai kuchema kwangu, isai misodzi yangu parugwaro rwenyu. Ko, hazvina kuiswa muzvinyorwa zvenyu here? Ipapo vavengi vangu vachadzokera shure, pandinodanidzira kuti ndibatsirwe. Nechinhu ichi ndichaziva kuti Mwari ari kurutivi rwangu. Muna Mwari, iye ane shoko randinorumbidza, muna Mwari ane shoko randinorumbidza. Muna Mwari ndinovimba, handichazotyi chinhu. Ko, munhu angandiitei? Ndinosungwa nemhiko kwamuri, imi Mwari. Ndichakuvigirai zvipo zvangu zvokuvonga, nokuti makandirwira parufu, uye netsoka dzangu pakugumburwa, kuti ndifambe pamberi penyu muchiedza choupenyu. Mapisarema, chitsauko che50.
nenomwe. Ndinzwire ngoni, imi Mwari, ndinzwire ngoni, nokuti mweya wangu unovanda mamuri. Ndichavanda mumumvuri wamapapiro enyu kusvikira njodzi yapfuura. Ndinodanidzira kuna Mwari wokumusoro-soro, kuna Mwari anozadzisa chinangwa chake kwandiri, anotuma kubva kudenga agondiponesa, achituka vaya vanondidzingirira nehasha. Mwari anotumira rudo rwake nokutendeka kwake. Ndiri pakati peshumba, ndinovata pakati pemhuka dzinokara, ivo vanhu vane meno amapfumo nemiseve, vane ndimi dzinopinza seminondo. Kudzwai imi Mwari pamusoro pamatenga, kubwinya kwenyu ngakuve pamusoro penyika yose. Vanowaririra tsoka dzangu mimbure, ndakakotamiswa pasi nenhamo. Vakachera gomba panzira yangu, asi vakawiramo vamene. Mwoyo wangu wakasimba, Mwari wangu, mwoyo wangu wakasimba. Ndichaimba uye ndichaimba rwiyo. Chimuka iwe mweya wangu, mukai imi mutengeranwa nembira. Ini ndichamutsa mambakwedza. Ndichakurumbidzai iyemi Ishe pakati pendudzi. Ndichakuimbirai pakati pamarudzi, nokuti rudo rwenyu rukuru runosvika kudenga denga. Kutendeka kwenyu kunosvika kumusoro. Kudzwai imi Mwari pamusoro pamatenga, kubwinya kwenyu ngakuve pamusoro penyika yose. Mapisarema, chitsauko che50. Ko imi vatongi munotaura mukururama here? Munotonga pakati pavanhu nokururamisira here? Kwete, munofunga kusaruramisira mumwoyo menyu, uye maoko enyu anomanikidza panyika. Kunyange kubvira pakuberekwa, vakaipa vanofamba mukutsauka kubva mudumbu ramai, vakaipa uye vanoreva nhema. Uturu hwavo hwakaita souturu hwenyoka, vakafanana nemhakure yadzivira nzeve dzayo, isingateereri maimbiro en'anga. Kunyange zvazvo achiimba nouchenjeri hukuru, vhunai mazino mumiromo yavo, imi Mwari. Bvisai imi Jehovha mazino marefu eshumba. Ngavatsakatike semvura yapera kuyerera. Pavanowembura uta, miseve yavo ngaigomare. Vafanane nehozhwa inonyakatika painofamba, kufanana negavamwedzi. Ngavarege kuona zuva, hari dzenyu dzisati dzanzwa kupisa kweminzwa pamoto. Ingava minyoro kana yakaoma, vakaipa vachakukurwa, vakarurama vachafara pavachadzivirwa. Pavachashambidza tsoka dzavo muropa ravakaipa, ipapo vanhu vachati, zvirokwazvo vakarurama vachiri kungowana mubayiro. Zvirokwazvo Mwari ariko anotonga nyika. Mapisarema, chitsauko che50. Ndirwirei pavavengi vangu, imi Mwari, ndidzivirirei kubva kuna avo vanondimukira. Ndirwirei pavaiti vezvakaipa, uye mundiponese pavanhu vanokarira kuteura ropa. Tarirai kundivandira kwavakaita, vanhu vanotyisa vanondirangana pasina mhosva yandapara kana chivi, nhai Jehovha. Handina chandakakanganisa, asi ivo vagadzirira kundirwisa. Simukai mundibatsire, tarirai dambudziko rangu. Haiwa Jehovha, Mwari wamasimba ose, Mwari waIsraeri, mukai murange ndudzi dzose. Musanzwira ngoni vakaipa navapanduki, vanodzoka madekwana vachihon'a sembwa, uye vachinyahwaira muguta. Onai zvavanorutsa mumiromo yavo, vanorutsa minondo kubva pamiromo yavo, uye vanoti, ndiani angatinzwa? Asi iyemi Jehovha, munovaseka, munodadira ndudzi dzose. Haiwa imi simba rangu, ndinokurindirai iyemi Mwari, ndimi mhare yangu. Mwari anondida achanditungamirira, uye achanditendera kuti ndifare pamusoro pavanondireva. Asi musavauraya imi Ishe nhoo yedu, zvimwe vanhu vangu vangakanganwa. Musimba renyu itai kuti vadzungaire, uye muvaderedze nokuda kwezvivi zvemiromo yavo, nokuda kwamashoko emiromo yavo. Ngavabatwe pakuzvikudza kwavo nokuda kwokutuka nenhema dzavanotaura. Vaparadzei nehasha dzenyu, vaparadzei kusvikira vapera. Ipapo zvichazivikanwa kumigumo yenyika kuti Mwari anotonga pamusoro paJakobho. Vanodzoka madekwana vachihon'a sembwa, uye vachinyahwaira muguta. Vanodzungaira vachitsvaka zvokudya, uye vanohuhudza
kana vasina kuguta, asi ini ndichaimba nezvesimba renyu, ndichaimba nezvorudo rwenyu mangwanani, nokuti imi muri nhare yangu, utiziro hwangu panguva dzokutambudzika. Haiwa, imi simba rangu, ndinokuimbirai nziyo dzokurumbidza. Iyemi Mwari, ndimi nhare yangu, Mwari anondida. Mapisarema, chitsauko chemakumi nhanhatu. Makatiramba imi Mwari uye mukatirwisa, makanga makatsamwa, zvino tidzorei henyu. Makazungunusa nyika mukaitsemura napakati, gadzirai henyu mitswe yayo nokuti iri kudengenyeka. Makaratidza vanhu venyu nguva dzakaoma, makatipa waini inotidzedzeresa. Asi kuna vanokutyai makasimudza mureza kuti urege kuparanyurwa neuta. Tiponesei uye tibatsirei noruoko rwenyu rworudyi, kuti avo vamunoda varwirwe. Mwari akataura ari muimba yake tsvene achiti, ndichaganhura Shekemu nesimba uye ndichayera mupata weSukoti. Gireadhi nderangu uye Manase ndowangu. Efuremu inguwani yangu yakasimba, Judha itsvimbo yangu. Moabhu ndiwo mudziyo wangu wokushambira. Pamusoro paEdhomu ndipo pandinokanda shangu dzangu. Pamusoro paFiristia ndinopururudza mukukunda. Ndianiko achandiisa kuguta rakakomberedzwa? Ndianiko achanditungamirira kuenda kuEdhomu? Hamusimi, iyemi Mwari, iyemi makatiramba here, uye mukarega kubuda nehondo dzedu? Tibatsirei pavavengi vedu, nokuti rubatsiro rwavanhu haruna maturo. NaMwari wedu tichakunda, uye achatitsikira vavengi vedu pasi. Mapisarema, chitsauko chemakumi matanhatu neimwe. Inzwai kuchema kwangu, imi Mwari, rerekerai nzeve yenyu kumunyengetero wangu. Kubva kumigumo yenyika ndinodanidzira kwamuri, ndinodana sezvo mwoyo wangu woziya. Nditungamirirei kudombo rakakwirira kundipfuura, nokuti imi makanga muri utiziro hwangu, shongwe yakasimba pamusoro pavavengi vangu. Ndinopanga kugara mutende renyu nokusingaperi, uye nokuvanda mumumvuri wamapapiro enyu, nokuti makanzwa mhiko dzangu. Imi Mwari makandipa nhaka yaavo vanotya zita renyu. Wedzerai mazuva oupenyu hwamambo, makore ake kumarudzi namarudzi. Ngaagare pachigaro choushe pamberi paMwari nokusingaperi. Gadzai rudo nokutendeka kwenyu kuti zvimudzivirire. Ipapo ndichagara ndichirumbidza zita renyu nenziyo, uye ndichazadzisa mhiko dzangu zuva nezuva. Mapisarema, chitsauko chemakumi matanhatu nembiri. Mweya wangu unozorora muna Mwari oga, ruponeso rwangu runobva kwaari. Iye oga ndiye dombo rangu noruponeso rwangu, ndiye nhare yangu, handingambozungunuswi. Muchasvika kupiko muchingorova munhu? Ko, imi mose muchamukanda pasi here? Iyeyo rusvingo rwakarereka noruzhowa rwuri kuwa. Vanofunga kwazvo zvokumuwirisa pasi kubva panzvimbo yake yakakwirira. Vanofarira nhema, vanoropafadza nemiromo yavo, asi vachituka mumwoyo yavo. Iwe mweya wangu, zviwanire zororo muna Mwari oga. Tariro yangu inobva kwaari. Ndiye oga dombo rangu noruponeso rwangu, ndiye nhare yangu, handingazungunuswi. Ruponeso rwangu nokukudzwa kwangu zvinobva kuna Mwari. Ndiye dombo rangu guru noutiziro hwangu. Vimbai naye nguva dzose, imi vanhu, dururai mwoyo yenyu kwaari, nokuti Mwari ndiye utiziro hwedu. Vanhu vasina maturo vanongova mweya zvawo, asi vanokudzwa inhema bedzi. Kana vakayerwa havaremi, havasi chinhu, vose pamwe chete vanongova mweya. Regai kuvimba noupambi kana kuzvikudza nezvinhu zvokuba. Kunyange pfuma yenyu ichiwanda, regai kuisa mwoyo yenyu pairi. Chinhu chimwe chakataurwa naMwari, zvinhu zviviri zvandakanzwa, kuti imi, iyemi Mwari, mune simba, uye kuti imi, iyemi Ishe, mune rudo. Zvirokwazvo muchapa mubayiro kumunhu mumwe nomumwe maererano nezvaakaita. Mapisarema, chitsauko chemakumi matanhatu netatu. Haiwa Mwari, ndimi Mwari wangu, ndinokutsvakai nomwoyo wose. Mwoyo wangu une nyota kwamuri, muviri wangu unokupangai munyika yakaoma uye yakasara isina mvura. Ndakakuonai munzvimbo yenyu tsvene, uye ndikaona simba renyu nokubwinya kwenyu, nokuti rudo rwenyu runokunda upenyu. Miromo yangu ichakurumbidzai. Ndichakurumbidzai ndichiri mupenyu, uye ndichasimudza maoko angu muzita renyu.
Mweya wangu uchagutswa kunge wadya zvakakora kwazvo. Muromo wangu uchakurumbidzai nemiromo inofara kwazvo. Ndinokurangarirai ndiri pamubhedha wangu, ndinokufungai panguva dzose dzousiku. Nokuti muri mubatsiri wangu, ndinoimba ndiri mumumvuri wamapapiro enyu. Mweya wangu unonamatira kwamuri. Ruoko rwenyu rworudyi runonditsigira. Vanotsvaka upenyu hwangu vachaparadzwa, vachaburukira kwakadzika kwepasi. Vachaiswa kumunondo vagova zvokudya zvamakava. Asi mambo achafara muna Mwari. Vose vanopika nezita raMwari vachamurumbidza. Asi miromo yavanoreva nhema ichafumbirwa. Mapisarema, chitsauko chemakumi matanhatu neina. Ndinzweiwo, imi Mwari, pandinotaura chichemo changu. Dzivirirai upenyu hwangu pakutyisidzirwa kwavavengi. Ndivanzei pakurangana kwavakaipa. Ndibve pazhowezhowe yeungano yavaiti vezvakaipa. Vanorodza ndimi dzavo seminondo, uye vanonanga namashoko avo semiseve inouraya. Vanopfuura vari pakavanda munhu asina mhosva. Vanomupfuura pakarepo vasingatyi. Vanokurudzira mumwe nomumwe wavo pakufunga zvakaipa. Vanotaura pamusoro pokuteya misungo yavo, uye vanoti, ndianiko achaiona? Vanorangana kusaruramisira vachiti, tafunga zano rakakwana. Zvirokwazvo mwoyo nomurangariro womunhu zvinonyengera, asi Mwari achavapfuura nemiseve. Pakarepo vachawira pasi. Achaita kuti ndimi dzavo dzivashandukire, uye achavaisa pakurwadza. Vose vanovaona vachavadzungudzira misoro vachivaseka. Marudzi ose avanhu achatya. Achaparidza mabasa aMwari, uye achafungisisa zvaakaita. Vakarurama ngavafare muna Jehovha, uye vavande maari. Vose vakarurama mumwoyo ngavamurumbidze. Mapisarema, chitsauko chemakumi matanhatu neshanu. Kurumbidzwa kwakakumirirai, imi Mwari, muZioni, kwamuri mhiko dzenyu dzichazadziswa. Haiwa, imi munonzwa munyengetero, vanhu vose vachauya kwamuri. Patakanga takafukidzwa nezvivi, makakanganwira kudarika kwedu. Vakaropafadzwa avo vamunosarudza navamunoswededza pedyo kuti vagare pavanze dzenyu. Takagutswa nezvinhu zvakanaka zveimba yenyu, zvetemberi yenyu tsvene. Munotipindura namabasa okururama anotyisa, imi Mwari muponesi wedu. Tariro yemigumo yepasi pose namakungwa ari kure kure. Iyemi makaumba makomo nesimba renyu, makazvishongedza nesimba. Iyemi makanyaradza kutinhira kwamakungwa, iko kutinhira kwamafungu aro, nokupopota kwendudzi. Vanogara kure kure vanotya zvishamiso zvenyu, uko kunobuda mambakwedza uye madekwana achipera. Munodanidzira nziyo dzomufaro, mune hanya nenyika, uye munoidiridza. Munoipfumisa kwazvo. Hova dzaMwari dzizere nemvura kuti dzivigire vanhu zviyo, nokuti saizvozvo ndimi makazvirayira. Munozadza mihoronga yacho nemvura, uye munoenzanisa mihomba yacho. Munoinyorovesa nemvura inopfunha. Munoropafadza zvibereko zvayo. Munoshongedza gore nekorona yezvakawanda zvenyu, uye ngoro dzenyu dzinopfachukira nezvakawanda. Uswa hwomurenje hopfachukira. Zvikomo zvakafukidzwa nomufaro. Mafuro azara namapoka emakwai, uye mipata yakafukidzwa nezviyo zvinodanidzira nomufaro uye zvinoimba. Mapisarema, chitsauko chemakumi matanhatu nenhanhatu. Kanidzirai nomufaro kuna Mwari, imi nyika yose. Imbirai mukurumbira wezita rake. Murumbidze zvikuru kukudzwa kwake. Muti kuna Mwari, mabasa enyu anotyisa sei! Simba renyu iguru, zvokuti vavengi venyu vanodedera pamberi penyu. Nyika yose inokukotamirai. Vanokuimbirai nziyo dzokurumbidza. Vanoimba nziyo dzokurumbidza zita renyu. Uyai muone zvaitwa naMwari, mabasa ake anotyisa sei pakati pavanhu. Akashandura gungwa rikava nyika yakaoma, vakafamba nomumvura zhinji netsoka dzavo. Uyai ngatifarei maari. Anotonga nokusingaperi nesimba rake. Meso ake anocherechedza ndudzi. Vanomumukira ngavarege kumisidzana naye. Rumbidzai Mwari wedu, imi vanhu. Inzwi rokurumbidzwa kwake ngarinzwike. Iye akachengetedza upenyu hwedu netsoka dzedu kuti dzirege kutedzemuka. Nokuti iyemi Mwari, makatiedza mukatinatsa sesirivha. Makatipinza mutorongo, mukatitakudza mitoro pamisana yedu. Makabvumira vanhu kukwira pamisoro yedu.
Takapinda mumoto nomumvura, asi makatiisa kunzvimbo ine zvakawanda. Ndichauya nezvibayiro zvinopiswa kutemberi yenyu, ndigozadzisa mhiko dzangu kwamuri, mhiko dzandakavimbisa nemiromo yangu, uye muromo wangu wakataura pandakanga ndiri munhamo. Ndichakubayirai mhuka dzakakora nechipiriso chamakondobwe, ndichabayirawo hando nembudzi. Uyai munzwe imi mose munotya Mwari, regai ndikuudzei zvaakandiitira. Ndakachema kwaari nomuromo wangu, rumbidzo yake yaiva parurimi rwangu. Dai ndakanga ndaviga chivi mumwoyo mangu, Ishe aidai asina kundinzwa. Asi zvirokwazvo Mwari akateerera akanzwa inzwi rangu mumunyengetero. Mwari ngaarumbidzwe, iye asina kuramba munyengetero wangu kana kudzivisa rudo rwake kwandiri. Mapisarema, chitsauko che59. Mwari ngaatinzwire tsitsi, atiropafadze uye apenyese chiso chake pamusoro pedu, kuti nzira dzenyu dzizivikanwe panyika, ruponeso rwenyu pakati pendudzi dzose. Marudzi ngaakurumbidzei, imi Mwari, marudzi ose ngaakurumbidzei. Ndudzi ngadzifare uye dziimbe nomufaro, nokuti munotonga marudzi nokururamisira, uye munotungamirira ndudzi dzenyika. Marudzi ngaakurumbidzei, imi Mwari, marudzi ose ngaakurumbidzei. Ipapo nyika ichabereka mukohwo wayo, uye Mwari wedu achatiropafadza. Mwari achatiropafadza, uye migumo yose yepasi ichamutya. Mapisarema, chitsauko che60. Mwari ngaasimuke, vavengi vake ngavaparadzirwe, vavengi vake ngavatize pamberi pake. Sokupeperetswa kunoitwa utsi nemhepo, saizvozvo vapeperetsei. Sokunyauka kunoita namo pamberi pomoto, vakaipa ngavaparare pamberi paMwari. Asi vakarurama ngavafare, vafarisise pamberi paMwari. Ngavafare vapembere. Imbirai Mwari, imbirai zita rake nziyo dzokurumbidza. Murumbidzei zvikuru iye anofamba pamusoro pamakore. Zita rake ndiJehovha, uye farai pamberi pake. Baba venherera, mudziviriri wechirikadzi, ndiye Mwari ari paugaro hwake utsvene. Vakanga vari voga, Mwari akavagarisa mumhuri. Anosesedza vasungwa vachiimba, asi mhandu dzinogara panyika yatsva nezuva. Pamakatungamirira vanhu venyu, imi Mwari, pamakafamba napakati perenje, nyika yakazungunuka, matenga akadurura mvura pamberi paMwari, iye weSinai, pamberi paMwari, iye Mwari weIsraeri. Imi Mwari makanayisa mvura zhinji, mukaita kuti nhaka yenyu yakaneta ifefeterwe. Vanhu venyu vakagaramo, uye imi Mwari, kubva pane zvakawanda zvenyu makadiritira varombo. Ishe akataura shoko, vanhu vakaparidza shoko, vaiva vazhinji kwazvo. Madzimambo navarwi vakakurumidza kutiza mumisasa, vanhu vakagovana zvakapambwa. Kunyange pamunenge makavata pakati pemoto yemisasa, mapapiro enjiva yangu akafukidzwa nesirivha, minhenga yayo negoridhe rinovaima. Wamasimba ose paakaparadzira madzimambo munyika, zvakanga zvakaita sechando chawira pamusoro peZarimoni. Makomo eBhashani, makomo oushe, makomo eBhashani akati twi. Munotarireiko negodo, imi makomo akati twi? Pagomo rakasarudzwa naMwari kuti atongepo, pachagarwa naJehovha pachake nokusingaperi. Ngoro dzaMwari dzinosvika 10,000 zvezviuru. Ishe akasvika panzvimbo yake tsvene achibva kuSinai. Pamakakwira kumusoro, makatungamirira vatapwa mumudungwe wenyu, mukagamuchira zvipo zvaibva kuvanhu, kunyange zvaibva kuna vakapanduka, kuti iyemi Jehovha Mwari mugarepo. Ishe ngaarumbidzwe, Mwari muponesi wedu, anotakura mitoro yedu zuva nezuva. Mwari wedu ndiMwari anoponesa kupunyuka parufu kunobva kuna Ishe Jehovha. Zvirokwazvo Mwari achapwanya misoro yavavengi vake panhongonya dzine bvudzi dzaavo vanorambira muzvivi zvavo. Ishe anoti, ndichavabvisa kubva kuBhashani, ndichavabudisa kubva kwakadzika kwegungwa, kuti unyike tsoka dzako muropa ravavengi vako. Ndimi dzembwa dzako dzichawanawo mugove wadzo. Mudungwe wenyu wakaonekwa, imi Mwari, mudungwe waMwari wangu, namambo achipinda munzvimbo tsvene. Mberi kuna vaimbi vachiteverwa navaridzi vemitengeranwa, pamwe chete navarandakadzi vachiridza matambureni. Rumbidzai Mwari paungano huru, rumbidzai Mwari paungano raIsraeri. Tarirai rudzi ruduku rwaBhenjamini runovatungamirira, hawo machinda mazhinji aJudha, uye hawo machinda
aZebhuruni neaNafutari. Danai simba renyu imi Mwari, tiratidzei simba renyu imi Mwari sezvamakaita kare. Nokuda kwetemberi yenyu paJerusarema madzimambo achakuvigirai zvipo. Tukai mhuka dziri pakati petsanga, mapoka ehando ari pakati pemhuru dzendudzi. Ngavauye nesirivha vakazvininipisa. Paradzirai ndudzi dzinofarira kurwa. Nhume dzichabva kuIjipiti, Etiopia ichazviisa pasi paMwari. Imbirai Mwari imi ushe hwepasi, rumbidzai Ishe nenziyo. Kuna iye anotasva matenga akare kumusoro, iye anobudisa inzwi rake, inzwi rine simba. Paridzai simba raMwari, iye ano ushe huri pamusoro peIsraeri, ane simba riri kudenga denga. Munotyisa imi Mwari, muri panzvimbo yenyu tsvene. Mwari waIsraeri anopa ushe nesimba kuvanhu vake. Mwari ngaarumbidzwe. Mapisarema, chitsauko chemakumi matanhatu nepfumbamwe. Ndiponesei imi Mwari, nokuti mvura zhinji yakwira kusvikira pamutsipa wangu. Ndinonyura munhope yakadzika, pasina pangatsika makumbo angu. Ndapinda mumvura yakadzika, ndafukidzwa namafashamu. Ndaneta nokuridza mhere yokuti ndibatsirwe. Huro dzangu dzakaoma, meso angu aneta nokumirira Mwari wangu. Vanondivenga ndisina mhosva vakawanda kupfuura bvudzi romusoro wangu. Vanondivenga ndisina mhosva vazhinji, avo vanotsvaka kundiparadza. Ndinomanikidzwa kudzosera zvandisina kuba. Munoziva upenzi hwangu, imi Mwari. Mhaka yangu haina kuvanzika kwamuri. Vaya vane tariro mamuri ngavarege kunyadziswa nokuda kwangu. Haiwa Ishe Jehovha Wamasimba Ose, vanokutsvakai ngavarege kunyadziswa nokuda kwangu. Haiwa Mwari waIsraeri, nokuti ndinotsunga kusekwa kwangu nokuda kwenyu, uye nyadzi dzafukidza chiso changu. Ndiri mutorwa kuhama dzangu, nomweni kuvanakomana vamai vangu, nokuti kushingairira imba yenyu kwandipedza, uye kutuka kwaavo vanokutukai kunowira pamusoro pangu. Pandinochema uye ndichitsanya, ndinofanira kushinga pakuseka. Pandinofuka nguo dzamasaga, vanhu vanondiita shumo. Vaya vanogara pasuo vanondiseka, uye ndiri rwiyo rwezvidhakwa. Asi ndinonyengetera kwamuri, imi Mwari, panguva inokufadzai murudo rwenyu rukuru. Imi Mwari, ndipindurei noruponeso rwenyu rwechokwadi. Ndinunurei mumatope, musandirega ndichinyura. Ndirwirei kuna vanondivenga napamvura zhinji yakadzika. Musatendera mvura yamafashamu kuti indifukidze, kana kwakadzika kuti kundimedze, kana kuti gomba rizarure muromo waro pamusoro pangu. Ndipindurei imi Jehovha, chichibva pakunaka kworudo rwenyu. Dzokerai henyu kwandiri nokuda kwetsitsi dzenyu. Regai kuvanzira muranda wenyu chiso chenyu. Ndipindurei nokukurumidza, nokuti ndava mudambudziko. Swederai pedyo mundinunure. Ndidzikinurei nokuda kwavavengi vangu. Munoziva kusekwa kwangu, kunyadziswa nokusakudzwa kwangu. Vavengi vangu vose vari pamberi penyu. Kusekwa kwaputsa mwoyo wangu, uye kwandisiya ndisina chingandibatsira. Ndakatsvaka vangandinzwira ngoni, asi ndakavashaya. Vangandinyaradza, asi ndakavashayazve. Vakaisa nduru mune zvokudya zvangu, uye vakandipa vhiniga pandaiva nenyota. Tafura yagadzirwa pamberi pavo ngaive musungo, ngaive shamhu yokuranga neriva. Meso avo ngaapofumadzwe kuti varege kuona, uye misana yavo iminame nokusingaperi. Dururirai hasha dzenyu pamusoro pavo, kutsamwa kwenyu kunotyisa ngakuvakurire. Nzvimbo yavo ngaisiyiwe, ngaparege kuva nomunhu anogara mumatende avo, nokuti vanotambudza vaya vamakarova, uye vanotaura pamusoro pokurwadziwa kwavakakudzwa nemi. Vapei mhosva pamusoro pemhosva, ngavarege kuva nomugove woruponeso rwenyu. Ngavadzimwe mubhuku roupenyu, uye varege kuverengwa pamwe chete navakarurama. Ndiri pakurwadziwa nenhamo, ruponeso rwenyu, imi Mwari, ngarundidzivirire. Ndicharumbidza zita raMwari norwiyo, uye ndichamukudza nokuvonga. Izvi zvichafadza Jehovha kukunda nzombe, kupfuura hando nenyanga dzayo namahwanda ayo. Varombo vachazviona uye vachafara. Imi vanotsvaka Mwari, mwoyo yenyu ngairarame. Jehovha anonzwa vanoshayiwa, uye haashori vanhu vake vakatapwa. Denga nenyika ngazvimurumbidze, makungwa nezvose zvinofamba imomo, nokuti Mwari achaponesa Zioni agovakazve maguta aJudha. Ipapo vanhu vachagarako vagoritora. Vana vavaranda vake vacharipiwa senhaka, uye avo vanoda zita rake vachagara ikoko.
Mapisarema, chitsauko chemakumi manomwe. Kurumidzai kundiponesa imi Mwari, haiwa Jehovha, kurumidzai kuuya mundibatsire. Vanotsvaka upenyu hwangu ngavanyadziswe uye vakanganiswe. Vose vanofarira kuparara kwangu ngavadzorwe shure vanyare. Vanoti kwandiri hekani waro ngavadzorerwe shure nokuda kwenyadzi dzavo. Asi vose vanokutsvakai ngavafare nokufarisisa mamuri. Vanoda ruponeso rwenyu ngavagare vachiti, Mwari ngaakudzwe. Asi ndiri murombo nomushayiwi, uyai nokukurumidza kwandiri. Imi Mwari, imi muri mubatsiri wangu nomurwiri wangu. Haiwa Jehovha, musanonoka. Mapisarema, chitsauko chemakumi manomwe neimwe. Ndinovanda mamuri, imi Jehovha, ngandirege kutongonyadziswa. Ndinunurei uye mundirwire mukururama kwenyu. Rerekerai nzeve yenyu kwandiri uye mundiponese. Ivai bako rangu rokuvanda kwandingaramba ndichienda. Rayirai kuti ndiponeswe, nokuti ndimi dombo rangu nenhare yangu. Haiwa Mwari wangu, ndirwirei paruoko rwowakaipa, pakubatwa navanhu vakaipa uye vane utsinye. Nokuti muri tariro yangu, imi Ishe Jehovha. Ndakavimba nemi kubva pauduku hwangu. Ndakazendamira pamuri kubva pakuberekwa kwangu. Ndimi makandibudisa mudumbu ramai vangu. Ndicharamba ndichikurumbidzai. Ndava sechishamiso kuvazhinji, asi imi muri utiziro hwangu hwakasimba. Muromo wangu uzere nerumbidzo yenyu. Ndinoparidza kubwinya kwenyu zuva rose. Regai kundirasa pandinenge ndakwegura. Musandisiya kana simba rangu rapera, nokuti vavengi vangu vanotaura zvakaipa pamusoro pangu. Avo vakamirira kundiuraya vanorangana pamwe chete. Vanoti, Mwari amusiya, muteverei mumubate, nokuti hakuna achamununura. Regai kuva kure neni, imi Mwari. Uyai nokukurumidza, imi Mwari wangu, mundibatsire. Vapomeri vangu ngavaparare vanyadziswe. Vaya vanoda kundikuvadza ngavafukidzwe nokusekwa nokunyadziswa. Asi kana ndirini, ndichagara ndine tariro. Ndicharamba ndichikurumbidzai zvakanyanya. Muromo wangu uchareva zvokururama kwenyu nezvoruponeso rwenyu zuva rose. Kunyange ndisingazivi chiyero charwo, ndichauya ndichiparidza mabasa enyu makuru. Imi Ishe Jehovha, ndichaparidza kururama kwenyu iyemi moga. Kubva pauduku hwangu, imi Mwari, makandidzidzisa. Nanhasi uno ndinoparidza mabasa enyu anoshamisa. Kunyange pandinenge ndakwegura uye bvudzi rachena, musandisiya, imi Mwari, kusvikira ndaparidza simba renyu kurudzi runotevera, nesimba renyu kuna vose vari kuzouya. Kururama kwenyu kunosvika kudenga kumusoro, imi Mwari. Iyemi makaita zvinhu zvikuru. Haiwa Mwari, ndiani akafanana nemi? Kunyange imi makandiratidza matambudziko mazhinji uye anorwadza. Muchadzosa upenyu hwangu zvakare. Kubva kwakadzika kwepasi muchandibudisazve. Muchawedzera kukudzwa kwangu uye muchandinyaradzazve. Ndichakurumbidzai nembira nokuda kwokutendeka kwenyu, imi Mwari wangu. Ndichakurumbidzai nenziyo nomutengeranwa, imi Mutsvene woga waIsraeri. Miromo yangu ichadanidzira nomufaro pandinokurumbidzai nenziyo, iyeni wamakadzikinura. Rurimi rwangu ruchataura nezvamabasa enyu akarurama zuva rose, nokuti avo vaida kundikuvadza vanyadziswa uye vakanganiswa. Mapisarema, chitsauko chemakumi manomwe nembiri. Shongedzai mambo nokururamisira kwenyu, imi Mwari. Mwanakomana wamambo nokururama kwenyu. Achatonga vanhu venyu nokururama, navanonetswa venyu nokururamisira. Makomo achavigira vanhu kubudirira, nezvikomo chibereko chokururama. Achadzivirira vanonetswa pakati pavanhu, uye achaponesa vana vavanoshayiwa. Achapwanya mudzvinyiriri. Achashinga sokuvapo kwezuva, sokuvapo kwomwedzi, kusvikira kumarudzi ose anotevera. Achafanana nemvura inonaya pamunda une uswa hwakachekererwa, seguti rinonyorovesa nyika. Pamazuva ake vakarurama vachakura zvakanaka. Kubudirira kuchawanda kusvikira mwedzi waguma. Achatonga kubva kugungwa kusvikira kugungwa, uye kubva parwizi kusvikira kumagumo enyika. Marudzi omugwenga achapfugama pamberi pake, uye vavengi vake vachananzva guruva. Madzimambo eTashishi navari kumahombekombe ari kure vachamuvigira mutero. Madzimambo eShebha neShebha achamupa zvipo. Madzimambo ose achamupfugamira, uye ndudzi dzose dzichamushandira, nokuti acharwira vanoshayiwa, vanodanidzira, vanonetswa, vasina anovabatsira. Achanzwira ngoni vasina simba
navanoshayiwa, uye achaponesa vanoshayiwa kubva parufu. Achavanunura pakudzvinyirirwa nokuitirwa zvinhu nechisimba, nokuti ropa ravo rinokosha pamberi pake. Iye ngaararame upenyu hurefu. Goridhe rinobva kuShebha ngaripiwe kwaari. Vanhu ngavarambe vachimunyengeterera uye vamuropafadze zuva rose. Zviyo ngazviwande munyika yose, ngazvizengaire pamusoro pezvikomo. Zvibereko zvazvo ngazvikure zvakanaka seRebhanoni, ngazvibukire sebundo romusango. Zita rake ngarigare nokusingaperi, ngarirambe riripo sokuvapo kwezuva. Ndudzi dzose dzicharopafadzwa kubudikidza naye, uye vachamuti ano mufaro. Jehovha Mwari ngaarumbidzwe, Mwari waIsraeri, iye oga anoita mabasa anoshamisa. Zita rake rinobwinya ngarirumbidzwe nokusingaperi. Nyika yose ngaizadzwe nokubwinya kwake. Ameni naameni. Ndipo panoperera minyengetero yaDhavhidhi mwanakomana waJese. Mapisarema, chitsauko cha-13. Zvirokwazvo Mwari akanaka kuna Israeri, kuna avo vakachena pamwoyo. Asi kana ndirini tsoka dzangu dzakapotsa, dzakatsvedza, ndakasara paduku kupunzika, nokuti ndakaitira shanje vanozvikudza. Pandakaona kubudirira kwavakaipa, havatambudziki. Miviri yavo ino utano uye vakasimba. Vakasununguka pamitoro inowanikwa muvanhu, havatambudzwi nezvinotambudza vanhu. Naizvozvo kuzvikudza ndiko ruketani rwemitsipa yavo. Vanozvishongedza nechisimba. Mumwoyo yavo makasindimara munobuda chitadzo. Mifungo yakaipa yendangariro dzavo haina magumo. Vanoseka uye vanotaura noutsinye. Mukuzvikudza kwavo vanoti vachadzvinyirira vamwe. Miromo yavo inoti denga nderavo, uye ndimi dzavo dzinotora nyika. Naizvozvo vanhu vavo vanodzokera kwavari, uye vanonwa mvura yakawanda. Vanoti, Mwari angazviziva sei? Ko, wokumusoro-soro ane ruzivo here? Ndizvo zvakaita vakaipa, havana hanya. Nguva dzose vanowedzera pfuma yavo. Zvirokwazvo ndakanatsa mwoyo wangu asi pasina, ndakashamba maoko angu ndisina mhosva asi pasina. Zuva rose ndanga ndichitambudzwa, ndinorangwa mangwanani ose. Dai ndakanga ndati ndichataura zvakadai, ndingadai ndakapandukira vana venyu. Pandakaedza kunzwisisa izvi zvose, zvakandiremera kwazvo, kusvikira ndapinda munzvimbo tsvene yaMwari. Ipapo ndikazonzwisisa magumo avo. Zvirokwazvo makavaisa munzira inosvedza, makavakanda pasi kuti vaparare. Haiwa, vanoparadzwa kamwe kamwe, vanopedzwa chose nezvinotyisa. Sezvakaita kurota panopepuka munhu, saizvozvo pamunomuka, imi Ishe, muchavashora savanhu vanorotomoka. Mwoyo wangu pawakachema uye mweya wangu ukashungurudzika. Ndakanga ndava benzi uye ndisingazivi, ndakanga ndava mhuka inotyisa pamberi penyu. Kunyange zvakadaro ndinogara nemi nguva dzose. Munondibata noruoko rwenyu rworudyi, munondisesedza nezano renyu, uye pashure muchazonditora mondipinza mukubwinya kwenyu. Ndianiko wandinaye kudenga kana musirimi? Uye nyika haina chandinoshuva kunze kwenyu. Nyama yangu nomwoyo wangu zvingapera hazvo, asi Mwari isimba romwoyo wangu nomugove wangu nokusingaperi. Avo vari kure nemi vachaparara, munoparadza vose vasina kutendeka kwamuri. Asi kana ndirini, zvakanaka kuva pedyo naMwari. Ndakaita Ishe Jehovha utiziro hwangu, ndichataura zvamabasa enyu ose. Mapisarema, chitsauko cha-14. Haiwa Mwari, makatinambireiko nokusingaperi? Kutsamwa kwenyu kwapfungairireiko pamusoro pamakwai anofudzwa nemi? Rangarirai vanhu vamakatenga kare, rudzi rwenhaka yenyu, ivo vamakadzikinura gomo reZioni pamaigara. Dzorai nhambwe dzenyu mutarise matongo asingaperi. Kuparadza ikoku kwose kwakauya nomuvengi pamusoro penzvimbo yenyu tsvene. Vavengi venyu vakaomba panzvimbo yamakasangana nesu. Vakamisa mireza yavo sechiratidzo, vakaita savanhu vanosimudza matemo vateme dondo remiti. Vakaputsa zvose zvakavezwa namatemo avo nembezo. Vakapisira pasi nzvimbo yenyu tsvene, vakamhura ugaro hwezita renyu. Vakati mumwoyo yavo, tichavaputsa zvachose. Vakapisa nzvimbo dzose dzokunamatira Mwari munyika. Hatichaoni zviratidzo zvinoshamisa. Hakuna muprofita akasara pakati pedu. Hapana munhu anoziva kuti zvicharamba zvakadaro kusvikira rini. Haiwa Mwari,
muvengi acharamba achikushorai kusvikira riniko? Ko, muvengi acharamba achimhura zita renyu nokusingaperi here? Munodzoserereiko ruoko rwenyu shure iro ruoko rwenyu rworudyi? Rubvisei pamupendero wenguo yenyu muvaparadze. Asi imi, iyemi Mwari, ndimi mambo wangu. Kubva nakare imi munouyisa ruponeso panyika. Ndimi makaganhura gungwa napakati nesimba renyu. Makaputsa misoro yechikara chomumvura. Ndimi makapwanya misoro yaRevhiyatani. Makamuita chokudya chezvisikwa zvomugwenga. Ndimi makazarura zvitubu nehova, mukapwisa nzizi dzaigara dzichierera. Zuva nderenyu uye usiku ndohwenyuwo. Makasimbisa zuva nomwedzi. Ndimi makatara miganhu yose yenyika, mukaita zvose zhizha nechando. Rangarirai kuti muvengi akakushorai sei, imi Jehovha, uye kuti mapenzi akamhura sei zita renyu. Regai kuisa upenyu hwenjiva yenyu kumhuka dzesango. Regai kukanganwa nokusingaperi upenyu hwavanhu venyu vanonetswa. Ivai nehanya nesungano yenyu, nokuti mweya wokurwisana wazadza nzvimbo dzerima munyika. Musarega vakadzvinyirirwa vachidududza shure nenyadzi. Varombo vanoshayiwa ngavarumbidze zita renyu. Simukai imi Mwari, mutsigire mhaka yenyu. Rangarirai kuti mapenzi anokushorai sei zuva rose. Regai kushayira hanya ruzha rwavadzivisi venyu. Bope ravavengi venyu rinoramba richikwira. Mapisarema, chitsauko che15. Tinokuvongai imi Mwari, tinokuvongai nokuti zita renyu riri pedyo. Vanhu vanotaura nezvamabasa enyu anoshamisa. Imi munoti, ndinosarudza nguva yakatarwa, ndini ndinotonga zvakarurama. Panozununguka nyika yose navanhu vayo, ini ndini ndinobata mbiru dzayo zvakasimba. Kuna vanozvikudza ndinoti, regai kuzvikudzazve, uye kuna vakaipa ndinoti, regai kusimudza nyanga dzenyu. Regai kusimudzira nyanga dzenyu kudenga. Regai kutaura nemitsipa mikukutu. Hakuna munhu anobva kumabvazuva kana kumavirira, kana anobva kugwenga angasimudzira munhu. Asi Mwari ndiye anotonga, anoderedza mumwe achisimudzira mumwe. Muruoko rwaJehovha mune mukombe uzere newaini inopupuma, yakavhenganiswa nezvinonhuhwira. Anoidururira pasi, uye vakaipa vose vapanyika vanoinwa kusvikira pamasese ayo. Kana ndirini, ndichaparidza izvi nokusingaperi. Ndichaimbira Mwari waJakobho rwiyo rwokurumbidza. Ndichagura nyanga dzavakaipa vose, asi nyanga dzavakarurama dzichasimudzirwa kumusoro. Mapisarema, chitsauko che15. Mwari anozivikanwa muJudha, zita rake iguru muIsraeri. Tende rake riri muSaremu, ugaro hwake paZioni. Ndipo paakavhuna miseve inovaima, nhoo neminondo, izvo zvombo zvokurwa. Imi makashongedzwa nechiedza kupfuura makomo akapfuma nemhuka. Varume vakashinga vakavata pasi vapambwa, vakavata hope dzavo dzokupedzisira. Hakuna mumwe wavarwi angasimudza maoko ake. Pakutuka kwenyu imi Mwari waJakobho, zvose bhiza nengoro zvinovata zvakati mwiro. Imi moga ndimi munofanira kutyiwa, mukatsamwa ndianiko angamira pamberi penyu? Muri kudenga makazivisa kutonga kwenyu, uye nyika yakatya ikanyarara. Haiwa Mwari, pamakasimuka kuti mutonge, kuti muponese vanonetswa vose venyika, zvirokwazvo hasha dzenyu pamusoro pavanhu dzinokuvigirai kurumbidzwa, uye vanosara pahasha dzenyu vachadziviswa. Itai mhiko kuna Jehovha Mwari wenyu mugodzizadzisa. Nyika dzose dzakakupoteredzai ngadzivigire zvipo kuna iye anofanira kutyiwa, anoputsa mweya yavatongi, anotyiwa namadzimambo enyika. Mapisarema, chitsauko che19. Ndakadanidzira kuna Mwari kuti andibatsire, ndakadana kuna Mwari kuti andinzwe. Pandakanga ndiri pakutambudzika, ndakatsvaka Ishe panguva yousiku. Ndakatambanudza maoko angu asinganeti, uye mweya wangu wakaramba kunyaradzwa. Haiwa Mwari, ndakakurangarirai uye ndikagomera. Ndakafungisisa, mweya wangu ukaziya. Makakonesa meso angu kutsinzina.
Ndakatambudzika zvokuti ndakatadza kutaura. Ndakarangarira mazuva ekare, makore ekare kare. Ndakarangarira nziyo dzangu panguva yousiku. Mwoyo wangu wakafungisisa, uye mweya wangu wakabvunza ukati, ko Ishe acharamba nokusingaperi here? Haachazombonzwiri ngonizve here? Ko rudo rwake rusingaperi rwakabva nokusingaperi here? Chipikirwa chake chakakona nokusingaperi here? Ko Mwari akakanganwa kuva nenyasha here? Mukutsamwa kwake haachaitira tsiye dzake nyoro here? Ipapo ndakafunga ndikati, ndichakumbira hangu pane izvozvi makore oruoko rworudyi rewokumusoro-soro. Ndicharangarira mabasa aJehovha hongu, ndicharangarira zvishamiso zvenyu zvakare kare. Ndichafungisisa pamusoro pamabasa enyu ose, uye ndicharangarira mabasa enyu makuru. Haiwa Mwari, nzira dzenyu itsvene. Ndoupiko Mwari mukuru saMwari wedu? Muri Mwari anoita zvishamiso, munoratidza simba renyu pakati pavanhu. Noruoko rwenyu rune simba makadzikinura vanhu venyu, izvo zvizvarwa zvaJakobho naJosefa. Mvura zhinji yakakuonai, imi Mwari, mvura zhinji yakakuonai ikatya. Kwakadzika chaiko kwakabvunda, makore akadurura mvura kumatenga kwakaunga nokutinhira. Miseve yenyu yakapenya kuno nokoko. Kutinhira kwenyu kwakanzwikwa muchamupupuri. Kupenya kwenyu kwakavhenekera nyika. Nyika yakadedera ikadengenyeka. Gwara renyu rakapinda nomugungwa, nzira yenyu ikapinda nomumvura zhinji zhinji. Kunyange zvazvo tsoka dzenyu dzakanga dzisingaonekwi, makatungamirira vanhu venyu seboka ramakwai noruoko rwaMozisi naAroni. Mapisarema, chitsauko cha50. Haiwa vanhu vangu, inzwai kudzidzisa kwangu, teererai mashoko omuromo wangu. Ndichashamisa muromo wangu nditaure nomufananidzo. Ndichataura zvinhu zvakavanzika, zvinhu zvakare kare, zvatakanzwa nezvatakaziva, zvatakaudzwa namadzibaba edu. Hatingazozvivanziri vana vavo. Tichaudza rudzi runotevera mabasa angarumbidzwa naJehovha, simba rake nezvishamiso zvaakaita. Akatema zvirevo zvaJakobho, akasimbisa murayiro muIsraeri waakarayira madzitateguru edu kuti vadzidzise vana vavo, kuti rudzi runotevera ruzvizive, kunyange vana vachazoberekwa naivo vagozoudzawo vana vavo. Ipapo vachaivimba naMwari wavo, uye havangazokanganwi mabasa ake, asi vachazochengeta mirayiro yake. Havazofanani namadzitateguru avo, rudzi rwakanga rwakasindimara uye rwaimumukira. Mwoyo yavo yakanga isingateereri Mwari, mweya yavo yakanga isina kutendeka kwaari. Vanhu vokwaEfuremu, kunyange vakanga vakapakata uta, vakadzokera shure pazuva rokurwa. Havana kuchengeta sungano yaMwari, uye vakaramba kufamba maererano nomurayiro wake. Vakakanganwa zvaakaita, zvishamiso zvaakavaratidza. Akaita zviratidzo pamberi pamadzibaba avo munyika yeIjipiti, mudunhu reZoani. Akapamura gungwa akavayambutsa napakati. Akaita kuti mvura imire yakasimba sorusvingo. Akavatungamirira negore masikati, uye nechiedza chomoto usiku hwose. Akapamura ruware mugwenga, akavapa mvura yakawanda seyamakungwa. Akabudisa hova dzemvura paruware, akaita kuti iyerere seyenzizi. Asi vakaramba vachingomutadzira, vachimukira wokumusoro-soro mugwenga. Vakaedza Mwari noboni, vachingomugombedzera kuti avape zvokudya zvavaipanga. Vakapopotera Mwari vachiti, ko, Mwari angawadzira tafura mugwenga here? Paakarova dombo, mvura yakatubuka, uye hova dzakayerera mvura zhinji. Asi angagona kutipawo zvokudya here? Angavigira vanhu vake nyama here? Jehovha akati avanzwa, akatsamwa zvikuru kwazvo. Moto wake ukaveserwa Jakobho, uye hasha dzake dzikamukira Israeri. Nokuti havana kutenda Mwari kana kuvimba nokurwira kwake. Asi akarayira matenga kumusoro, akazarura makonhi okumatenga. Akanayisa mana kuti vanhu vadye, akavapa zviyo zvokudenga. Vanhu vakadya chingwa chavatumwa, akavatumira zvokudya zvose zvavaigona kudya. Akazarura mhepo yokumabvazuva kubva kudenga, uye akafambisa mhepo yakabva zasi nesimba rake.
akavanayisira nyama pamusoro pavo seguruva, shiri dzinobhururuka dzakaita sejecha rokumhenderekedzo yegungwa. Akaita kuti dzibhururuke mumisasa yavo dzakapoteredza matende avo ose. Vakadya kusvikira vaguta kwazvo, nokuti akanga avapa zvavakanga vachipanga. Asi vasati vafuratira chokudya chavaikarira, kunyange pachakanga chichiri pamiromo yavo, kutsamwa kwaMwari kwakavamukira. Akauraya vakanga vakanyanya kusimba pakati pavo, akaparadza majaya eIsraeri. Kunyange zvakadaro, vakaramba vachingotadza. Kunyange zvazvo zviratidzo zvake izvi zvaivapo, havana kutenda. Saka akagumisa mazuva avo nezvisina maturo, uye makore avo mukutya. Pose pavaiurayiwa naMwari, ndipo pavaimutsvaka. Vaishingairira kudzokerazve kwaari. Vakarangarira kuti Mwari ndiye dombo ravo, kuti Mwari wokumusoro-soro ndiye mudzikinuri wavo. Asizve vaingomubata kumeso nemiromo yavo, vachimurevera nhema nendimi dzavo. Mwoyo yavo yakanga isina kutendeka kwaari, vakanga vasina kutendeka pasungano yake. Kunyange zvakadaro, iye akavanzwira tsitsi, akavakanganwira kuipa kwavo, akasavaparadza. Nguva nenguva akadzora kutsamwa kwake, uye haana kumutsa hasha dzake dzose. Akarangarira kuti ivo vaingova nyama bedzi, mhepo inopfuura isingadzoki. Vakamumukira mugwenga kazhinji sei, uye vakamuitisa shungu murenje. Vakaedza Mwari, vamuedzazve, vakagumbusa iye Mutsvene waIsraeri. Havana kurangarira simba rake, zuva raakavadzikinura kubva pamudzvinyiriri, zuva raakaratidza zviratidzo zvake zvinoshamisa muIjipiti, zvishamiso zvake mudunhu reZoani. Akashandura nzizi dzavo dzikava ropa, havana kugona kunwa muhova dzavo. Akavatumira mapupira enhunzi dzikavaparadza, uye matatya akavaparadza zvikuru. Akapa zviyo zvavo kumagutaguta, nezvibereko zvavo kumhashu. Akaparadza mazambiringa avo nechimvuramabwe, uye namaonde emionde yacho nechando. Mombe dzavo akadziisa kuchimvuramabwe, nezvipfuwo zvavo kukurova kwemheni. Akaregedzera kutsamwa kwake kukuru pamusoro pavo, hasha dzake, shungu dzake noukasha hwake, boka ravatumwa vokuparadza. Akagadzira nzira yokutsamwa kwake, haana kuponesa mweya yavo parufu, asi akavaisa kudenda. Akauraya matangwe ose eIjipiti, chibereko chokutanga chomurume pamatende aHamu. Asi akabudisa vanhu vake seboka ramakwai, akavatungamirira samakwai nomugwenga. Akavafambisa norugare, asi gungwa rakamedza vavengi vavo. Saizvozvo akavasvitsa kumuganhu wenyika yake tsvene, kunyika yamakomo yaakatora noruoko rwake rworudyi. Akadzinga ndudzi mberi kwavo, akagovera nyika yavo kwavari senhaka. Akagarisa rudzi rwaIsraeri mudzimba dzavo, asi vakaedza Mwari uye vakamukira Wokumusoro-soro, vakasachengeta zvirevo zvake. Vakanga vasingazvirereki uye vasina kutendeka samadzibaba avo, vasingavimbiki souta hunonyengera. Vakamutsamwisa nenzvimbo dzavo dzakakwirira, vakamutsa godo rake nokuda kwezvifananidzo zvavo. Mwari akati avanzwa, akatsamwa zvikuru kwazvo, akaramba Israeri zvachose. Akasiya tabhenakeri yeShiro, iyo tende yaakanga amisa pakati pavanhu. Akaendesa areka yesimba rake kuutapwa, kubwinya kwake mumaoko omuvengi. Akaisa vanhu vake kumunondo, akatsamwira nhaka yake zvikuru kwazvo. Moto wakaparadza majaya avo, uye varandakadzi vavo vakashayiwa nziyo dzesvitsa. Vaprista vavo vakanga vaiswa kumunondo, uye chirikadzi dzavo hadzina kugona kuchema. Ipapo Ishe akamuka somunhu anga akakotsira, somunhu amuka pakubatwa newaini. Akarova vavengi vake, vakadzokera shure. Akavanyadzisa nokusingaperi. Ipapo akaramba matende aJosefa. Haana kusarudza rudzi rwaEfuremu, asi akasarudza rudzi rwaJudha, gomo reZioni raakada. Akavaka nzvimbo yake tsvene senhare yakakwirira, senyika yakasimbisa nokusingaperi. Akasarudza Dhavhidhi muranda wake, akamutora kumatanga amakwai. Akamubvisa pakufudza makwai kuti ave mufudzi wavanhu vake Jakobho, vaIsraeri, nhaka yake. Uye Dhavhidhi akavafudza nokururama kwomwoyo, akavatungamirira namaoko ouchenjeri. Mapisarema, chitsauko 14.
Haiwa Mwari, ndudzi dzapinda panhaka yenyu, vakasvibisa temberi yenyu tsvene. Jerusarema varideredza rikava marara. Vakapa mitumbi yavaranda venyu sezvokudya zveshiri dzedenga, nyama yavatsvene venyu kuzvikara zvenyika. Vakateura ropa kunge mvura paJerusarema rose, uye hakuna munhu anoviga zvitunha. Tiri chinhu chinoshorwa navatigere navo, chinosekwa nechinozvidzwa kuna avo vakatipoteredza. Haiwa Jehovha, mucharamba makatitsamwira nokusingaperi kusvikira riniko? Godo renyu richapisa somoto kusvikira riniko? Dururirai hasha dzenyu pamusoro pendudzi dzisingakuzivei, napaushe husingadani kuzita renyu, nokuti vakapedza Jakobho uye vakaparadza nyika yokwake. Regai kuverengera pamusoro pedu zvivi zvamadzibaba. Tsitsi dzenyu ngadzikurumidze kuuya kuzosangana nesu, nokuti tiri pakutambudzika. Tibatsirei, imi Mwari muponesi wedu, nokuda kwokukudzwa kwezita renyu. Tirwirei mutiregerere zvivi zvedu nokuda kwezita renyu. Ndudzi dzichataurireko dzichiti, Mwari wavo aripi? Zivisai pakati pendudzi pamberi pedu kuti munotsiva ropa ravaranda venyu rakateurwa. Kugomera kwavasungwa ngakusvike pamberi penyu. Nesimba noruoko rwenyu chengetedzai avo vakatongerwa rufu. Mutsive kanomwe pamabvi avavakidzani vedu, kutuka kwavakaita zita renyu, imi Ishe. Ipapo vanhu venyu, makwai amafuro enyu, vachakurumbidzai nokusingaperi. Kubva kune chimwe chizvarwa kusvikira kune chimwe chizvarwa, ticharondedzera nezvokurumbidzwa kwenyu. Mapisarema, chitsauko chemakumi masere. Tinzwei, imi mufudzi weIsraeri, imi makatungamirira Josefa seboka ramakwai, iyemi munogara pachigaro choushe pakati pamakerubhi. Penyai pamberi paEfuremu, Bhenjamini naManase. Mutsai simba renyu, uyai mutiponese. Tidzorei, imi Mwari, penyesai chiso chenyu pamusoro pedu kuti tiponeswe. Haiwa Jehovha, Mwari wamasimba ose, kutsamwa kwenyu kucharamba kuchipisa pamusoro peminyengetero yavanhu venyu kusvikira riniko? Makavapa chingwa chemisodzi kuti vadye, makaita kuti vanwe misodzi yakawanda. Makatiita mavambo enharo kuna vatigere navo, uye vavengi vedu vanotiseka. Tidzorei, imi Mwari wamasimba ose, penyesai chiso chenyu pamusoro pedu kuti tiponeswe. Makabudisa muzambiringa kubva muIjipiti, makadzinga ndudzi mukaudyara. Makaukurira nzvimbo uye ukava nemidzi, ukazadza nyika. Makomo akanga akafukidzwa nomumvuri wawo, nemisidhari mikuru namatavi awo. Wakatandavadza matavi awo kusvikira kugungwa, namabukira awo kusvikira kurwizi. Seiko makaputsa masvingo awo kuti vose vanopfuura napo vanonge mazambiringa awo? Nguruve dzinobva musango dzinouparadza, uye zvisikwa zvesango zvinoudya. Dzokerai kwatiri, imi Mwari wamasimba ose. Tarirai muri kudenga muone. Rindai muzambiringa uyu, iwo mudzi wakasimwa noruoko rwenyu rworudyi. Mwanakomana wamakazvirerera, muzambiringa wenyu watemerwa pasi, wapiswa nomoto. Pakutuka kwenyu vanhu venyu vanofa. Ruoko rwenyu rworudyi ngarugare pamusoro pomunhu ari kurudyi kwenyu, mwanakomana womunhu wamakazvirerera. Ipapo hatingazobvi kwamuri. Timutsiridzei tigodana kuzita renyu. Tidzorei, imi Mwari wamasimba ose, penyesai chiso chenyu pamusoro pedu kuti tiponeswe. Mapisarema, chitsauko chemakumi masere neimwe. Imbirai Mwari nomufaro, iye simba redu, danidzirai kuna Mwari waJakobho. Vambai rwiyo, muridze tambureni, ridzai mbira dzinonakidza nomutengeranwa. Ridzai runyanga rwehwai pakugara kwomwedzi, uye pakuchena kwomwedzi pazuva romutambo wedu. Ichi ndicho chirevo chaIsraeri chakatarwa naMwari waJakobho. Akachisimbisa somutemo wakanyorwa waJosefa panguva yaakandorwa neIjipiti, uko kwatakanzwa mutauro watakanga tisinganzwisisi. Iye anoti, ndakabvisa mutoro pamapfudzi avo, maoko avo akasunungurwa padengu. Pakutambudzika kwako wakadana ini ndikakununura. Ndakakupindura ndiri mugore rokutinhira, ndakakuedza pamvura zhinji yeMeribha. Inzwai, imi vanhu vangu, uye ndichakuyambirai. Kana mukada chete kunditeerera, imi Israeri, pakati penyu ngaparege kuva naMwari wavatorwa. Musapfugamira mwari wokumwe. Ndini Jehovha Mwari wako, akakubudisa kubva munyika yeIjipiti.
Shamisa muromo wako kwazvo ndigouzadza, asi vanhu vangu havana kuda kundinzwa. Israeri haana kuda kuzviisa pasi pangu, saka ndakavaregera paukukutu hwemwoyo yavo kuti vatevere mano avo. Kana vanhu vangu vakada kunditeerera, kana Israeri akada kutevera nzira dzangu, ndaikurumidza kukunda sei vavengi vavo nokurova vavengi vavo noruoko rwangu. Vaya vanovenga Jehovha vachatya pamberi pake, uye kurangwa kwavo kuchagara nokusingaperi. Asi imi muchagutswa nezviyo zvakaisvonaka, uye ndichakugutsai nouchi hunobva padombo.